Ndikuchema asikana musadaro. Ndikuchema asikana musadaro so musadaro. Hello. Yes, Mandi. Yes, ndiri right kana. Andisi right ndakusiya imba. Ndiri pa live because chinochimbomira chipedze zve live tozotaura. Okay. Chimbomira iti vakoma chimbomira iti vakoma mirai vakoma zvakaoma. Vanhu vatanga kuda kundifonera guys. Musandifonere guys. Don't call me when I am on this live. Please don't call me. Ndoda kudurura. I want to durura guys kuti ndinyatso kuti hangu single life yangu ndakadzikama. Musandifonere please. Allow me to go and enjoy my single life. Hani muri kunzwisisa. Don't call me guys. Ndachida kutochema but zvaramba musozonyina yaramba kubuda. Hani muona. Iwe baba mwoyo wangu uri kugwadza. Ndakatochema but musodzi yangu kuramba kubuda guys. Hani muona. Musodzi yangu kuramba kubuda. Saka let guys. Kwa mgoza nethisa unotesa. Loto ndoitawo iyoyo. Loto noitawo tisa miyo ndio otinoita sei. Loto noitawo ndio otinoita sei tisa miyo andisi kutombomira. Loto noitawo. Uyai guys, chikaipa 500 guys. Ndinyatsa kusana ngurai nyaya yakwa iri kuenda. Ndoda kuputsana ngurai kuti nyaya mono kuti nyaya iri kuenda kupi. Hanzi volume. Haina udzoka ere. Kwanzi garirai masofa. Andogona ngotenga ndega. Ndogona ngotenga ndega masofa andotoda. Iwaya ndinda kama tenga wani. Iwaya ndinda kama tenga kwano tengwa nani. Property yomba notengwa nemukadzi auzivi tinotengwa nemukadzi kuti nemurume. Saka ndoda kuramba murume guys andisi kutomboita zvokuseka. Uyai itai fast musvike pa 500 apa ndikudzei. Na imsodzi yaramba kubuda naye aimanikidziki naye chero ndikuti ndatozama kuti vanguda ingabuda musodzi ingabude musodzi. Musodzi ingabudi. Tasvikere pa 500 vasikana maswera sei vasikana. Maswera sei. Aiwa inini ndarara zvangu zvakanaka ndikamuka zvakanaka asi kungoti pane zvatiri kuda kuti tionesane pa. Mira indinde pandikuda kuinda pacho. Right. Right guys. Mashia here life kuti vanhu vanyatso kuisisa Eutas chiwa aiwa imbomira kukwira mukoma imbomira kukwira panapa mukoma Eutas chigwa imbomira kukwira ndoda kuti ndisvitse ndifuti ndifadze vavengi guys vavengi ndaudzoti aiwa marriage yaya yazoparara hanimaona asi chiparara guys marriage ishi ini ndati vanhu vakawanda nezuro after life yedu andi ndakazi nangu unoona movie takazitanga kuona movie nemhuri takagara but ndakanga nchingofonerwa handiti maona nevanhu so nhasi ndobva ndataka futi kufonerwa ndikati ndataka futi kufonerwa ndikabva ndati rega ndichishandisa mukana uno ushu kuti tichitaura nemadzimai pamusoro pesituation. Let's make lemonade out of my lemons. Anditi maona saka vakadzi vakawanda vakauya kwandiri vakasiyana makoza asi kupera. Haya uyenikisi vakadzi vakauya kwandiri guys nenyaya yechihure chevarume mudzimba. Saka vanhu vachiwa zvandaitaura zviya handitika nezuro pana kuti inini muri mumarriage yangu zvakavanetsa after pataugwa kunzi vakaonekwa vachita mathreesome nevamwe vanhu
handitika saka vanhu vakati ha Sisimeli kwaufa vanhu ndokuchitanga kuduruka vakadzi adzoka ana vanhu vakadzi vakachitanga kuuya manje vakati toda kunzwawo kuti muri kushandisa. I'm going to play an audio guys, ndichaplay audio iteyo zvandikana masters guys semunhu ari kusiya imba muda kutotanga imba nei guys muda mundikandira masters semunhu akuti unotanga kunotsvagawo imba imwe kunogara ichi ndinotsvaga kana one room yangu yekuti ndinogara ndindoga muda mundikandirawo masters guys muda mundikandirawo masters ndichinogara mu one room mangu hangu ndinini ndichishandira ndiri mu one room mangu muya ndikandira masters. Saka vakadzi ndobva vachizouya manje vachidini hanzi ndachemba I'm still watching haura itsiripo ndobva vachizouya vakadzi nenyaya dzakasiyana siyana. Saka ndakuda kuti ndimboplay audio yemukadzi ushu anditika timboplay ndipei achidzamati wakuvada take over ndinokupa kuti take over zvako munin'ina chiregai munze audio guys titaure zvenyaya iyi ngatifambei nenyaya. Hai Sisimeli muri sei? Kauya kuinbox kwenyu ndakaremerwa. Ndine 35 years. Ndakamboroorwa hangu makore akapfuura kadhara katu marriage yandiri muindi 3. So ndakatozonyatso kuzvinotisa kuona kuti inini ndinenge ndine problem because varume vese vandinosangana navo vamwe vanotosara vachita vana vamwe vanhu vatori nevana vavo. So marriage yandiri inoyi the reason yandauya kuzoti ndinyaya kutaura nemisisimeni ndinofollowa ndinonzwa muchingotaura muchiti imimi imba yenyu yangu zvikanzi father diaries vaita chiuri hamuisi muri kuzvigona sei ndiri kuremerwa Sisimeli handidinyepo ndofunga imi henyu munosimbiswa vamwe nekuti mune vana imi kuda inyaya yekuti handina vana ndosaka chinyaya kurema. Nyaya yangu it's a long story Sisimeli. Ndingati murume wangu ano time yekuti anobuda pamba akabuda pamba ndinenge ndisingazivi kuti aripi seizvozvi zvaakatobuda ndirisingazivi kuti aripi munhu yauya kuti anoenda unogara akangoti anozongoti akuda kubudikira. Saka pamwe pese paanosimbotaura paanosimbobuda anenge achingondiriko ndiri right. Saka pachinonyanya kundirwadza iye zvinoi zvaakabuda Sisimeli akangobuda tisina kumbotukana tisina kumbodi akatotorawo neimwe mari yangu yairi yemabhajeti angu akaenda. Ndikabvunza kuti kumari matora mari mumbainda zvikanzi mari yako yaenda kufainana basi ari kungoita zviya zvekundipindura rahafu zvezve plus murume wangu iye anotukana Sisimeli anotuka before taatine 7 years tichigara tese anga asingaiti izvo zvekutuka izvi kana kudii zvazvitori right tasina kana problem but izvozvizvi last time akaita girlfriend ndikabvunza kuti ko girlfriend yamaita ende the funny part of it girlfriend yairi mukadzi womunhu ndakaenda kumukadzi yavo ndikandomubvunza kuti kwenye munonyengana nemurume wangu inini mukadzi womunhu kuti zvidi zvakadhirowa a lot of attention Sisimeli akauya akandituka akati inini iwewe hauna kana basa girlfriend iyo mukadzi iye atori nane paniyo. So Sisimeli handimbodini pandakarwadziwa kuti munhu anondikombeya nemunhu atoriwo mukadzi womunhu handisi kuda kunyepa ndakarwadziwa. So chimwe chinhu chakanyanya kundiita heartbroken Sisimeli patatichigara tese apa makore isai nenyaya yekuti tati abvini 7 years through marriage inini hangu we decide to go to a place tatine kamba katachigara nako. So mbwa iyi ndandine bondi nayo zvekutodara hanene kuti zviri zvinhu zvekuti zviriko here ndandane bondi nembwa iyi zvakanyanya zvekuti inini mbwa iyi ndaitoitora semwana wangu. Saka recently mbwa iyi nawo November imomo yakarwa nemota ikafa. Saka ndine pain Sisimeli yekuti handikwanisi kuzvitambira ndikutoita kunge ndakafirwa nemwana ndinombozarama kuzvitora kuti it was just a dog but ndine pain yekuti handisi kugona kuzvitambira Sisimeli. I don't know kuti ndingakuexplaina sei ndinorwadziwa ndikaifunga because mbwa iyi chero ndisipo ndaitova ndine communication yekuti nditokwanisa kutotaura nayo ndichibvawo kweninobva yaitonditambira ndandakatozvitambira kuti for the moment ndiye mwana wangu ipapo. Saka ipapo apa muna kambwa yake akatsikwa musi wa20 November. Saka ipapo apa iye futi anongobuda anenge achingonditukwa kuti iye handigariri munhu asingabereki ichi. So Sisimeli handiri stressed zvokuti ndiri kutadza kuzvitambira because it's like kana kuri zvekunamata Sisimeli ndinonamata nditoriwo mupori prayer warrior zvokuti most of the things wondikaprayer namata Mwari anondinzwa but for now Sisimeli I'm very down. I don't know kuti
ndingazvitaura ndichiti chii, handisi kukwanisa kuzvitambira. Ipapa paakangobuda last week neMonday akatora free mari yangu akaenda, so I'm very depressed. Sezvizvo ndiri kubasa, kana uchendeuka mitsipa yangu chaiyo inotorwadza, ndikutonanzozva ndakaremera. Iye zvine chero ndikafunga kuzvidzora ndichimboteererawo malive enyaya munotaura yekuti muri marambirwe chiuri stuff, ndinotozvinzwisisa, asi I end up ndakutongonzwa kuti inini chinhu chiri ngokilika musoro mangu kuda kufa. So I don't know how can I think I need help. I don't know kuti ndingabatsirikawo sei kuti that depression ipere. I don't know kuti ndingaite sei. Ndiri kutofila kuti I'm depressed, handisi kuda kugara padhuze nevamwe vanhu, ndiri ngoda nzvimbo yangu ndega, plus ndiri ngori nefeeling yekuti ndikafa everything will be okay. Because I think ndinonyanya kufungwa dei ndine mwana, all those things zvisingaitiki manje. So I don't know handimeli kuti ndingabetserekawo sei papo. Ndakabatikana zvekuti chero mota ichibva kundotunzwa kungoda kufara maziso ndizvipinze mota. I'm very very depressed zvekuti handizivisisi meli. Like now izvezvi zvine zviro murume wangu ndaitombotaura naye ndichimubvunza kuti uripi, zvikanza ndiri kubvunza kuti uripi chirega kutaura naye. Saka ndorwadziwa sisi meli, kunenge wakabvawo nemunhu uchiwesta time nemunhu izvozvo hazvo ndinozviziva, it's fine, but moment yaandisiya for now ndiri kuita kunge ndakafirwa nemunhu sekukudya kwandakaita, because bhondi yandandinayo nethat pet it was too much. Saka pandiri kufira very lonely, I'm feeling like I don't know. Right, chekutanga ndikukumbira kuti muve sensitive pama comments enyu guys. Ndokumbira kuti muve sensitive pama comments enyu. This is somebody's situation. She's going through a hard time. Antika munhu ari kutorwara ane depression nenyaya yenyaya anenge akusangana nayo zvari kusangana nazvo. Saka let's be very mindful antika and very sensitive muma comments atinonyorera munhu anditika. Right, this is another woman who's going through a problem anditi akaonawo zvakakodzera kuti auye kuzobvunza kuna sisimeli anditi rinozviti gindagoria ndazongomucorrecta pakuti hanzi munoti sisimeli musasiye marriage yenyu nekuti murume kana achinga ahura ndazomucorrecta ipapa. Handina kumbodaro guys, ini ndinoti akapfeka bhutsu dzake ndo statement rangu every time. Wakapfeka bhutsu dzako ndounonzwa kushinya kwadzo, kana dzikanyanya kushinya unokurura. That's what I always say. Kuti kana wanyanya kubayiwa unobuda, ndonyanya kudara nti kuti abayiwa anobuda. Asi even vanhu vanoyana nyaya dzavo panapa padzema marriages, ndinototaura kuti ita zvaunozvinoda moyo wako, follow your heart. Handitauri kuti garirai murume arambigwi kuti mazodai kati mazodai mudzimba. Zvinodependa newe munhu kuti uri kuda kuita sei. Ndiwe wakapfeka bhutsu. Kana waona kuti ndoda kutobuda kuti ndiende, buda urove pasi. Kana waona kuti seni ndogara ndichikudzai kuti ini marriage yangu haina kwainoinda, zvezvo kuti marriage yangu handichaivoni, hakuna. Ini marriage yangu idori right, idori solid izvozvi. Zvokudodaro. Zvokudodi izvozvi ndofanirwa kunditeka chinhu chesorry guys. I must get something for sorry. Guys, ndinoshaya kuti ndoti kudikwe papa zvisangana nebirthday rangu rakutodai kusvika iri. Ndinoshaya kuti ndoti ndodeiko. Papa ndombotraya kuda kungobvundivhu ndichitsamwa nchidini. Guys, kuti ndinyaso kutengerwa chipo chihombe because handina kwandinoinda. Guys, hapana siti kurasa muswe bosi ndiri ndoga. Hanimona. Hapana kwandinoinda ndiri pano. Handika kana iwe baiwa vachabuda. Right. Saka ndaona kuti uyu mukadzi uyu haasiriye ega guys. She came to me because akanzwa zvakataurika zviri shocking handiti umwe mukadzi anodai atobuda nhasi atopfeka mabhegi ake atobuda. Let's talk reality guys. Umwe mukadzi angadai atopfeka mabhegi ake nhasi atobuda kuti ndakutobuda mumba. Kwai pakarohwa threesome ndakutobuda mumba. Handimazviona otobuda otoenda. Kwanzi kukurunzi kwakamitiswa ndotobuda. Aiwa ndiyewo munhu hanzitengerwa maketeni maketeni ndokunotenga ndega. Iwe ndondifungidza umwe musi ndongokangama maketeni ando ndakangomawana vari pasi ndinawo maketeni mumba. I've got curtains nchamachinja zvangu. Ndine maketens. Kungotongokangama kuti ndisimbozvitaura serious. Maketeni ndakaona aripo sandangosiyawo zvakadaro. Ndichamachinja. Waita ako thank you for that one. I'll change them. Thank you for the curtain thing. Chondibhuwa maduku. Andinawo mahombe. Kuti ndimaiti ndomaisa sei izvi. Ndichaona plan. I'll see a plan kuti ndomaita sei. I'll see a plan. Saka chiri kuitika hanzitengerwa imota. Deka kakuri kuAfrica Raina ndaitotengerwa motikari. The challenge yemotikari kuno kundagara ndine motikari yavakanditengera yai. Handika endofamba nayo Benz yangu iyi. Handimazviona. Another car it will cost us because inenge kuda kubhadharwa ma insurance every day, every month. Yobhadharwa futi road tax. Saka zvishande plus kuno kumota hachisi chinhu chinonyanya kunzi as long as uchingori something chinobvisa from point A to point B chete. Hachisi chinhu chekuti tingatomhanya kuti ndititi motikari ikwa kuri kuAfrica. Yes.
hanzi varidhesi simeli don't pretend as if rudo mbaiwa me and you we are two totally different dei ndandiri kutorwadziwa dei ndisina kugara pano palife ndichibatsirana nemukadzi ushu nevamwe vakadzi vari pano. So talk of yourself not me. Ini nditori bo dei ndiri machira ndakavata ndopo simeli muri kunzwa sei makazodai ini nditori bo shamwari hauzivi jeni yangu. You don't know where I've walked kuti ndizoita simbi kudai hauzivi pandakapinda napo sha. Don't come and judge people kafuka munhu wese anzi audzwa kuti uri chemurume akanorwadziwa. Ini ndakatove wakambona madziro aya unomaziva because you don't know my path. So don't come here and want to tell everybody kuti munofana kurwadziwa. No, inini even munhu wese angachindifonera angachona ndichifana kutoseka kuti kosimeli ndoti saka mudoti ndidini guys because andichina moyo wacho kuti ndichachemera murume wandagara naye 23 years kuti kwanze ahura nhasi iwe marriage yako maybe paine 5 years handona inini ndikupinda mu 23 nhasi ndochamuchema kuti kwaiahura unoziva ndakaona kumasuro kuti vanganiwe unoziva ndakasangana zvekumasuro kuti zvingani ndikazvikunda wozoti ndichemere iyi kwai mufa wakupretend. Don't pretend. I'm not pretending. What you are seeing is what you are getting. Is what you are getting. Don't show the ground. Right? And this goes with age. Shoku uri rama 20s right? Vanotiza exactly what uri right papo. Plus even age wombe dzimwe chako. Uyu arikuchane 35 years. Right? Arikuchane anzi elo premier we mari kutenga ndikani wanepi. Uyu arikuchane 35 years ushu. Antika asangana ne dambudziko rekuti imarriage chi3. Anditi yekutanga arikuti yake iye ane dambudziko rekuti ana kuita mwana kokutanga abva murume akanoita mumwe mwana wechipechi 2 akabva futizve andika pane mumwe uyu wanayo uyu ndewechi3 andimaona ndewechi3 ushu wanaye saka murume uyu hanza atanga anga ine bond nembwa yake yanga nayo saka mbwa yari kuti yakashayika ndofa ndo yaibatawo semwana muri kuona ma different situations anosangana nevanhu paupenyu andimaona. So ari kuti iye murume akasvika pakubuda abuda achazivi kuti uchasei ari kufila like ari lonely. Muri kuona problem yemukadzi uyu ari kuti ari lonely haana munhu hanzi iPhone 16 Pro Max mini ndi munhu weSamsung zveni ndi munhu wemaSamsung iPhone ndinotanga kuidzidzira kuti 1 hanimona saka ari kuzama kuti ndiri lonely sezvandiri right now ndoita sei kuti ndifile and like imimi chihure panenge pakati kachihure chiripo nemukadzi womunhu murume uyu wake akahura nemukadzi wemunhu ndiye wanga achidanana naye kusvika pakuti murume wake akamukombeya nemukadzi wemunhu hanimaona akamuti iwewe mukadzi womunhu yeye atori right stereki kudarika iwewe handi zvinove shoko rakamurwadza richibuda kumurume wake ende ari kuti murume wake anotuka hani muri kuona ari kuti murume akanamudza mashoko anorwadza each and every time saka ndo dambudziko ranenge anaro andimazviona. So kune vakadzi vakawanda vari pano palife panapa ndinotaura nevanhu vakawanda kuseri vanouya kwandiri nini handimazviona hanzi endai kuholiday romogechi manje handichina madhezi zvenyu ndakatora madhezi angu hazvo zvako auri prada gosh iyo yakwako iyo zvako muchifamba neside down naro iroro famba nairoro. Saka uyu mukadzi uyu ari kuda kuziva kuti oitawo sei asi haasiri yeoga andika tine vakadzi vakatowanda vari pano palife handiti vari kutosangana nemadambudziko akadai so mudzimba hanimaona ekuti achazivi toita sei guys varume vedu ava sometimes they are very brutal. Vanhu vari mumarriage you can understand this kana kuti vakambopinda mumarriage vasati vakangamwa you can understand this. That's why mchona kuti kazhinji pamwe pacho pazhinji kune masingle mothers akawanda kunze uko hanimaona akadecide kuti aiwa inini hangu andichazvikwanisi akasiya because varume ava they are brutal sometimes. Zvinhu zvavanenge vachiita vanoita kuseri uko vakawandira handika vakanyangira. Ndakambotaura nezuro ndikati vakadzi varume vakawanda pane munhu anyora apa tanzi sisimeli wai mukuita live ndatoona comment iyo saka ndakutotaura semukuita live tumbari pa live handitarisi zvekuti wana tumeputa kuita nezvei ende nini I'm now my own person ndoita live pandada ndoita live pandafunga ndiudziki kuti itai live noti ndingari pa live kana tikudini pane ndangofunga kuti ndobaya live yangu inini ndakagara ndakakuzaniso ndikuya live maskati. This was my time yekuti ndiuye pa live ndapedza kuita zvanga ndichiita ndikabva ndauya pa live kuti ndingakuti handimo mastreeting guys mangu makona comment dzangu mastreeting ini kana ngofunga by live ndongozvibayira live yangu ndoya kuti mastreet kuna naye zoita live kuna nari pa live amene ikoko umwe nomwe anomira nedzake umwe nomwe anomira nepage rake ini ndikumira nepage rangu saka ndinongoita live pande ndangofungira kuita live whether kuna president vari pa live ini ndongobayawo live yangu kana iri nguva yangu yekubaya live handimaona ndatiite clear ipapo kuti hatisi pa competition handichika izvo zvimwe akada kubayawo live izvo zvindiri pano anongobayawo live musi westar party yacho makangozviona pano wani tiri pa live kwakabayiwa ma live hobu
tiri pasta part live yedu saka aluta continue takambo complain we didn't saka aluta continue I'm my own person ndakuzvimirira ndiri one ndakatodai handika ne fu vachafamba vari kumashure kwangu vachandituka pandotadza pane ndagona voti sisimeli pane ndakanganisa vachindicorrecta ndo vandichasara navo vazhinji vachabva guys along this way yatiri kufamba patiri apa right now nepatiri patiri kufamba tichienda tichinamata takadaro pane vakawanda vachabuda pane vakawanda vachabva vamwe vandaitosekana vandaidla navo vachabviswa vachabva iniwo ndichibviswa mukati mupenyu hwavo mupenyu womwe munhu tichienda takadaro ndokwatiri kutoenda ikoko 2025 tichasara nevashoma vachange vachiti genuine ndo tichasara navo kana variko vari genuine ndo vatichasara navo vekuti pane ndatadza vanouya panapa voti bayai life vonditsiurira pano ndo vatichasara navo ivavo saka ruzhinji ruchabuda handisi ndiri kuzviita but zvichaitika zvega muchangozviona zvichiitika zvega saka mukawa zvichabuda musashamisike handika iprocess and God is in the process of doing that mungosiya zvakadaro saka peji redu tinoita live anytime yatinenge tichida anditika right saka manje tati timbotaura mukadzi uyabvunza question sisimeli muri kuzvigona sei mirai ndikudzei pamawa ndichiudza mukadzi uya ndati don't ever say kuti hanzi muri kunyepedzera muri kudai so because what you see face yangu ina mbochinja muna ne stress guys ukatisa face yako unonyezo nati face iri stressed you can actually see that ndikauya ndine stress vinchinyepa you can actually see kuti vakarowa ne stress mutozviona ani mazviona right I'm here. Yes, Gino, I'm here to try and help vamwe vakadzi vari mudzimba. Yesi Pamela, ne situation yangu. Master patudi. Master patamaita ni vasikana ngarichi. Which is tapat. Chasigo kuti chi Pamela. Hanmaona. Saka tati timbobatsirana kune vakadzi vakaona vari mudzimba. Vamwe vakuru kwandiri, vamwe vadiki kwandiri, vamwe mazera angu who are battling guys marriage dzinosiyana. Inini ndiri kukudza regai ndinyatso kukudzai garai pasi mutore ma popcorn torai ma drinks handika ndikutoita content ne marriage yangu I'm doing content ne marriage yangu handimaona asi chichibatsira vamwe vanhu because that's what I do I help people in different ways so I'll be fake to say when kana chiri kumba kwangu inini tinovigiridza kana chiri kwaningi akati ndikuda life ndoya ndobaya life ndoti utibaye life taura nyaya murume wako I'll be 100% fake ndo inonzi kuve fake ikoko but as it is so far I am real because I am bringing my own ndikuishandisa kubatsira vamwe vakadzi handitika tikutoishandisa kubatsira vamwe vakadzi because inini I've overcome through thick and thin a lot of things zvinokwanisa kubatsirawo nhasi ndoda kuti nditaure nemi nhasi handitika muri panapa right garai pasi motora mapopcorn enyu motora madrinks enyu tofamba nenyaya guys inini getting married to my husband he is my husband right there's a lot of things zvakaitika mukati muupenyu hwangu kurorwa naye ndiri munhu akanonoka kuwana mbereko zvokudaro ndakambokudza nyaya yangu madhadis chawo epano anoconfirma to this ndikakudzai pandakapinda napo hanomaona similar situation yakada kutifanana nemukadzi ushu in the process guys yeizvese zvakanga zvichiitika izvi kufamba kwangu kwandaita and everything guys ndakanga ndichishungurudzika murume akanga achita mataitai munonzwa pamunowa ndichikudza kuti pandaifanirwa kudona handina kudona pandaifanirwa kunge ndakaita stroke handina stroke pandaifanirwa kunge ndakaita bp ingadai pamwe ndichimwa mapirisi bp but handina pirisi randinomwa mukati muupenyu hwangu kunze kwemapirisi ema allergies kana iri nguva yesizoni nyaya handimaona mwari vakandikwete kugona kwangu kana kungwana kwangu mwari vakandigonesa mwari vakandijambisa mwari vanongoprotecta vanhu vavo usingazvifungiri handiti mazvona ndimwari vanenge vachiziva rekumberi ndisingazivi inini ndakapinda nepakawanda munoziva panguva guys yekuti uri busy kufamba uchienda kumaprofita uchienda kun'anga uchienda kupi kuti uzame ndakanda kungopinda pese guys apa sandanyanya kukura handika ndichiri munhu asatanyanya kukura ndakanga ndichipinda pese pangonzi indapa mazai mambisha munotaura yaya guys ndiri mukuru wemazai mambisha mungandiudzini zvemazai mambisha yaya zvinhu zvachindotoita chikangamwa because kwakudharawo makwati gum tree makwati avocado tree mashizha echi handimaona echi guys apana chandisina kumwa ndakambokudza ndikati panguva iyo munhu akakudza kuti inda unonanzva kusure kwekiti unoenda kunonanzva weti dzamunoti weti yamunoti uri in therapy guys ka
unobata mhino kudai woti koto, handimaona chakashanda hapana. Uchinda papi. Hands, why explaining this? Muchemberera pendo kumburambo kublokai ndozo kubvisai after, because you don't want to hear the story, you don't want to share kuti ndishare nevamwe vakadzi vari kusangana zvituru zvandakasangana nazvo. Handimaona, I am sharing my story kusimbisa vamwe vakadzi vandakasangana vari kusangana through audio ndaplay up, vari kuenda through what I went through. She came to me for advice. Ndikafunga kuti no, if she came to me for advice, why can I not share it with other ladies? That is being me. That is being me. Ndakambozvitaura, it's not the first time. Handiti ndakamboshare nyaya yangu, it's now the second time share nyaya ishi. Handiti saka if you feel kuti unblocked, okay, thanks. The reason why I'm doing this, guys, I am trying to help mukadzi ushu ari pa live nevamwe vari mu comment section. Handika decision ndeyenyu after nyaya yese ishi. Decision yako ne marriage yako, it's up to you, it's not up to me. Iwewe ndochaziva kuti uri kuda kuti uchasei ne marriage yako after ndakupawo muono wangu ne experience yangu nepandakafamba. Abvunza mukadzi kuti munozvigona sei sisimeli, ndo saka ndiri kutaura nyaya ishi kutanga kumavambo. Handiti munozvigona sei, ndo saka ndiri kutanga kubva kumavambo kuti anzwisise kuti ndinozvigona sei, kana kuti ndakazvigona sei, kuti ndinozvigona sei, ndakazvigona sei. Because izvi zvishoma izvi kusure ku uri panguva makomezi aiti kuti saverenga notoverenga. Handimaona. So kumasura ukukoko guys, uri panguva kuti warorwa. Handitika uchazotonyanya kukura, uri kumbeya na tete vako. Ndakambokudza kuti ndina tete vangu vane vandakapiwa starish tour rimwe riya. Handitika rinoti shingirere. Handi so ndo vakanga ndo vandakanga ndichifamba navo savatete panguva dzedu isusu vanatete vangu vachiriko guys. Saka waitendeswa kuna vatete, handitika woenda kana paine problem kana paine chii woita. Pane munhu akambotaura papa pekutanga akati akambotaura nyaya yemasare, pataitaura topic yemasare paya ndikati ndakarichekwa iri ndozviziva, ndakambozvitaura pano. Tete vangu vakasvika tikaenda kune umwe mukadzi akati kune sare randaona roda kuchekwa mai mwana kumashuroko. Mukadzi uya ainereza nyuwani asi hembe dzanenge akapfeka kana tapedza kucheka sare iri rinosara pano. Ndikati okay, ndaenda iwe apa sande ndiri kuchekukura ndimwana ndiri kuma 22 somewhere there. Ndaenda iwe ndasvika kumukadzi yamuzeti ndabvisiswa hembe ndavatiswa pasi iwe wavhuriswa makumbo reza nyuwani iya gwinda chekwa chinhu kwai ndo sare rachona ini ndanga ndisingarizivi. Handimaona, handizvizivi zvesare kana sare rachekwa ndo ranga rakabata iro riri rakachitadzisa kuti munhu adini. Handimaona, uri kubvapo paya uchiti sare chari rachekwa unenge une excitement guys, unenge une hope yekuti gore no ndati munonoita sexy guys. Guys kunonorohwa bonde sebonde. Ani muri kunzwa uchiti gore rino uchirivhura gumbo kudai uchiti gore rino ka ndofunga hanzi yes uchiti gore rino iri this time ino zvinotoita kunotobuda mwana. Pana chakaitika guys. Panguva yaunenge uchizviita izvo uchidaro handiti maona ipapa anenge achitobuda achitoenda guys, achitobuda achitoenda. Ndongoti should I say maybe lucky randakaita nderekuti hanga hasina rivokawo anotuka. Saka mashoko chechewo handina kumanzwa, asiwo mashoko munozoti anobudirepi. Zvimwe musazonyepawo kusungaira mashoko munozoti anozobudira kupi. Handimaona, mamwe mashoko anzi makamboitaura nyaya iyi ndiri kuidzokorodza kuti vamwe vasinawo vanzwe. Mashoko anobudira uku masakati kwamoko ndiko anobudira, but iye zvake aingoita action ndozanenge achingorova munhu. Ungamudi hapana chibuda in the process, in the midst of all this zvaitika izvi guys. Pakazvarwa vana, pane vana vakanotozvarwa pakadini akatobuda akaenda ukatorwa ukadzokera kumba kwenyu ukadini ukadzoka ukaita sei. Handimaona womboya mai wako voya vabereki vangu inini vanga vari vabereki vayo kuti havasi vabereki vanga vari vechikari vai. Handimaona vanga vari vabereki vayo vekuti baba namai working class. Mai vakati endewo kuchikoro chakare ichocho. Handimaona asi vanomira nemwana wavo voya vombokutora voti uya ucheke udzika mudai vangasiva vekuti gara ikoko handiona usadzoke pano. Saka vaivho kutora
hanzi shemani stapat. Oh, we didn't know. We don't know about that. Vabereki vokutora vouya vomboenda kumba voti zvozodai zvodai hanti maona wodzoka munhu ouya onyengerera handitika okumbira wodzokera hanti maona wofambazve wotodaro uchingoti ndoda munhu wangu. Guys, nine murume wangu we dated when we were at school. When I was doing form 1 and he was doing form 3, we were at the same school. Vakawanda notiziva takadzana vari papa vakawandisa hanti maona ndiri form 1 iye anga ari form 3 tatiri pa same school ndobva tatanga kudhetana ikoko ndiri chidiki iye achiri chidiki hanti maona. So pakaitika a lot of things guys zvokuti kana dei kuchinzi ndaifunga kufa ndipo ndaifunga kufa guys ndaifunga kufa ipapo. A lot of things pakaitika zvinhu zvakawandisa guys hanti maona, but takafamba tichienda zvandakaona zvakawandisa kusvika pakukura kusvika pakutora teteya kusvika pakuti takuitawo zvekudzimba dzedu hanti maona ndongokatakata takuitawo zvekudzimba dzedu takudai mashoko achibuda tukona hanti maona zvinonetsa guys zvinonetsa wombobuda womboenda wombosiya utiza woenda unotsvaga vamwe wombonyenga nevamwe uri kumba kwenyu wadzokera kumba kwenyuka wombosvika wombononyenga nevakomana wombotira zvinyuwani but wozongokarukana wadzokera futi kuya muya uyanyengerera tidzoka kumba wadzokera tichingodaro guys kusvikira tazongotochembera kudai handi maona. Zvimwe zvinhu zvokuti pane zvimwe zvokuti sometimes kana ndisina kubvunzwa neumwe munhu handingozvitauri ndongozvinyara posa pana anenge andibvunza 1 2 kozoita zvimwe zvokuti zvinenge zviri kusaidhi rake iye murume kana kuti kuhama dzekumurume kwandi zvasingakwanisa kuti iwe udini uzvitaure hako protectawo iwe because vasa vanhu social media but ini dzangu ndotaura ini dzangu ndochichitotaura handi mazvona. So pakaitika zvakawanda vasikana chihure chichayo munoona chitaura kuti kudai soka dei ndaifungwa kubuda ndakabuda kudhara ndakaona zvakawanda zvikuru sei pandaka Lydia kana uchiteerera nyaya yangu ndichitaura panapa ndatotaura zvakawanda handidi kuti ndipinze vamwe vanhu nekupinza ivo hama kana kuti murume munyaya hasi mune social media zvekudaro. Munhu anoita porongi yake, munhu anoporonga, munhu anoita zvaanoita andiona but handikuporonga. Ndataura kuti in the midst of everything ipapapa pakaitwa vana pakaitika zvakawanda akabuda mumba ndikadzokera kumba kwedu ndikadini. Saka do your maths ipapo ndakambota ndikupinza zvinhu zvakawanda nekubata vanhu handimona rutendo ipapo parutaura riri ndakapataura kudhara ndikazvitaura kudhara kuti kwakazoita crusade kukadii handisi kupadzokorodza but ndakapataura ipapo parutaura vanhu vanogona kuudza mukomment section hanzi you love your husband. Yes, I love my husband. Munhu ane mistakes ake munhu anoto ndingangoti ganitangire pakuti paguma paku last year zvichinda kumashure asati apinda munhu aitohura ndaitoya nchikudza ipano but kubva zvandapinda mu UK pamwe chinoti ndo one chinhu chinonakidza UK here because hakuna kukuenda hakuna kufamba uchienda kana kuti ichiri time yekuti asati awana here asati awana here umwe wanyenga sofana kuti andizi but UK ndati mubatane muite close because munongogara makatarisana kudai kokuenda hapana munenge muri momba chiro katenga doro rakazara mufiriji mwanenge chingomwari momba imomo handiti maona zvichingoenda zvakadaro saka tichinda takadaro guys inini monzo from the horse's mouth tichinda takadaro guys pane zvakawandisa zvimwe zvachida munozviziva ndayanchikudza ipanapa kusvika patasvika apa nhasi handiti maona. So my answer, thank you very much Ruru, thank you very much Ruru. My answer to this lady and the other women vari pano toda kudzokera panyaya yedu chaiyo guys. I think the reason why ndisina kunge ndakazosiya marriage yangu inini pazvanga zvakanyanya kuomesa nekugosha kufunga kwangu inini maybe it's because tisu generation iyaiya yakakura ichinzi vamwe vedu iko zvino vanosiya vanhu zvivindi tichinzi murume hasigwi chihure tisu generation yacho ndakupindura manje aiwa tichazoona ipapo gogo vamichitombomira takada tozoona ipapo kwaiko zvino zvekutozozviona ipapo tozocross the bridge when you get there. Saka kuti tidaro panguva handisi kuziva guys generation yedu ndeyenzi igarai ipapo tisu vavaitigwa makitchen party taitigwa makitchen party kodedzwa namemfundisi kodedzwa navatete kubva kumusha vokwidza kubva goko tichongokura kubva goko vamakura kubva kumasvingo kwagutuko vakauya handitika tobva taita ningirikiri taitigwa makitchen party chiudzwa kunzi mwana wanjadzi yangu uri kuona inini mumbomo izvozvo woverengerwa vana vakaitwa nana bankuru kunze uko
Hanimaona vasiri vari mumba wodzwa kunzi ndo zvinoita dzimba unotofa ngogara. Tisu generation yachona iyoyo. Tisu generation yacho. Saka ndofunga the reason why sina kubuda ndaingofunga kuti zvazvo zvoti takaudzwa kunzi usabude mumba, usasiye marriage yako, gara ipapo. Handitika ndo zvinoita varume, ndo zvinoita varume. Right. Mira ndikudzosere kumasure mbichana. Kumba remember kuti ndiri mwana musikana ndichikura handitika baba dara wangu inini baba vangu inini handitika ndaionawo ndiri mwana musikana ndaionawo zvaitika mumba hanimaona baba vangu vachonawo ndaitombovaonawo ndiri musikana ndichitovabata wedzimwe nguvawo ukuti ndimboenda kumashops ndimbopota ndakadai so honovaona vakagara mumota mavo guys mune mukadzi ari mumota kushe kuti unongosingazviwisiri zvinenge zvichamba sei but zvinhu zvandaitoona kaizvi guys zvinhu zvandaitoona thank you majori zvinhu zvandaitoona izvi pane mukadzi akagara mumotokari gumbo rake riri pamusoro pegumbo ramudhara wangu handiti maona mangwana umbo hwawo mubedroom muri kuitika zvifaiti ndikutaura tichikura handika hanzi I'm going through this smelly I feel like kusiya kubata munhu every day nechihure don't worry Lauren Smith I want you to listen to me today I know you're not the only one uri kuenda through izvi animaona you're not the only one kuenda through makawanda ndimi vandavinga kuti tibatsirane madiaries ari pano andite so umbona mumwe musi bedroom mama ina baba muri kuitwa vanzi vaibudai minde mabedroom enyu muri kuitwa fight vari kurovana handimaona inyaya dzichihure kai but ndingosati wazvinyaso zvinzwisisa handika vari kurwira inyaya dzichihure ndakuona ndaona neudhara kwakusina mafoni ka guys kwakusina mafoni vakare said chikainyora tsamba guys vaita zvekunyora tsamba andimazviona vaita zvekunyora tsamba brother go umwe nomwe nelife yake wangu umwe nomwe nelife yake sha iyo indawo kadaro don't tolerate cheating those who tolerate let them be umwe nomwe nelife yake wangu umwe nomwe nelife yake tisi yesu tinotolerate tifambe titori bho takadaro iwo usingatolerate jump from one man to another chindawo kadaro zviri bho kwauri right saka zvadaro papa guys baya ndakufunga kuti pati ndaishuwa ndaimboona mama vachishungurudzika vachidai saka ndo zvinongoita dzimba ndo zvandaizozviudza hanimaona I think ndo zvakaita kuti ndikwanise kuti ndipinde ndichingoshingira kwete kuti hazvirwadzi handidi kukunyeperai guys I'm not going to lie to you kwete kuti hanzi hazvirwadzi kana murume akasavata mumba hauvati ndakambokudzai pano ndikudzokodza nyaya izvi andotara izvi guys zviri kutovhundutsa vanyuwani vakutaka kuzviwa nhasi vana vepano knows zvandiri kutaura izvi nokuti vakambozvinzwa hauvati kana murume asimo mumba unomira nehwindo kudai ugodongorera kudai ugonzwa bhera ramota yapfuura neparodhi handika ugoenda kunodongorera kuti zviri kufamba sei hanimaona ugoenda kuti mota yapfuura pasi ndiyauya ugonzwa pii yepanext door ugoma inodongorera uchiti auya hauvati ndochokwadi hauvati hazvina peace kana uchiri mazviri like andizozivi kuti uzosvika pakujaira sei guys honestly speaking ka mukandibvunza ndakazosvika pakuti ndingoti amheno papika maybe through wokuti maprayers anobatsira because mwari unotanga kunamatira utanga kudzwa kunzi namatira peace your inner peace and the moment you start praying for your inner peace everything becomes normal chero pakanzi pauya shoko rakadi unongouya semawira anongoita mamwe mashoko harichaita that impact usati wapinda kuti unonamatira iyo peace yako iyoyo unorwadziwa guys kana mvura ukati uimwe kudai hauimedza apa haikunguruki haipindi apa mvura inouya mvura chainoya yogara apa unenge uchida kana kusataura nevanhu uri munzvimbo yako wega kana wapinda mukuti tasvika pakuti right now handichavati uri kuaffectwa nekuti murume haana kuvata mumba kune gure riri kutokusendera mameseji kana kuti madini hauvati guys hauvati ndochokwadi unenge uchita up and down up and down up and down ndikudzokodza zvandakambotaura saka vakawanda vepana panozviziva ini ndaimira seri kwedo guys nebroom kana muchiri kurangarira ndaikudzai ndaimira seri kwedo nebroom ndaimira seri kwedo nebroom time yaanenge achipinda iyoyo kuda i3 kuda i2 paanongoti dogwer ndobva ndapinda kuseri kwedo achingopinda boom nebroom apa murume ka ndine hasha ndine stress
ndine bundo handina kundara ndakagara TV unenge wakadai hauioni zviri kuitika chini kwanga kuti sada ichitaura hauconcentrate nezviri kuitikapo achipinda brum murume atanga chakuavoida handika achakuavoida kuti iwe achikupushidzira ko brum iwe ndoni kuti ndirove hit me ndirove uchitomupusha kuti urowe hanimona kuti urowe murume wangu asi munhu weviolent asi munhu anorova asi ndikurangarira pandakamborowa ndova ndakarwa ka2 kubva zvandakagara naye ndakarwa ka2 aka ndakapusha munhu ndikatora bhodhoro ndakambokudza ngati ane vanga ribhodhoro apa ndikatora bhodhoro nekugumbuka ndatsamwa ndikamupwanyira bhodhoro apa andika ndapwanya bhodhoro apa ane chivanga chomusoro ndopakazoti you know what andiroveva mukadzi nhasi ndoda kuzisa chikoro apa ndiwatanga ndakachizonyatsokurohwa chaiko guys manje munoziva kunonzi kubikwa guys munobvumidza kuseka ndakachizonyatsokubikwa ndakavata pasi apa ndichirohwa apa ndinadena ndachiti ndirove bhodhoro ndarinonga ndakachizonyatsokiwa ndakachikiwa wakiwa zvokuti ndo unobva wati zii wakuchirwa manje ndiwe wakutokumbira regerero yowatadzirwa ndiwe wakutokumbira regerero kuti sori yako handichazvipani sori yako handichazvipani kuti ndikuvhunza kuti wawire exen kwaedza ndiwe wakutokumbira regerero guys ndarohwa iwe munhu akabvapinda takakutova tovadini iwe utokumbira regerero paya wazosiwa kurohwa kuya wakuenda mai mwana wakunoti tione paya pandakutema uchinodidi wakunotora chibhandechi wakunovharwa kudini hanimoona wakutla futi kuti konzi ndonokusungisa kuti munhu handiti mapurisa anosungwa kunzi warova mune bhotoro wakutla hanimoona hey guys please don't tell me kuti dzima live why are you telling me to dzima live akambondidzimirawo live ichita stapati yangu ndiani akambondidzimira live ichita stapati pano ndiani imi don't control our pages please yesvo kwamakambotitirawo manikikiri ndekupi kwamakambodzimawo malive enyu ichita mastapati ndekupi tichapedza pano kune stapati vanoda kuenda kustapati kune mastapati voenda takutofamba chikondola mapeji evanhu kuti naimi idai because kwazodai yezvo tiregei please ingoendai makanyarara kwamuda kuenda tisare tiri 3 spiwe chingoenda just go there ingoenda iwewo utisiye pano just go there yezvo right zvadaro paya guys paya ndazotione iwe ndakunokiringana paya wazodai ndapedza hangu guys iwe zvapera iwewe mangwana wozongonzi sorry ndakazokurova ona kwanga wandipugwadza kwanditema nebhoto wazodai wakutoitwa kunge iwewe ndio munhu akaipa inini ndini ndakatadzirwa but ndinda kutokumbira regerero hani mazvona ndinda kutokumbira regerero alright bo so takapinda the moral of the story is ndakapinda pakawanda papi ndakaona guys takaona zvakawanda dei mabhuku tainyora kaunda bhuku rinosara tichinyora antimaona so I guess kuti pane pekuti pamwe pachona guys ina handizivi kuti zvinofamba sei I don't know how it works handimaona varume vazhinji vakadai so ava vanoita zvechihure vazhinji vacho amenoti vazhinji kuti vashoma vanoprovide mumba mavo everything you are taking care of everything chaunoda chinoitwa iye hatigoni kuchasa mari anoyachisarenda mari yese kwauri iwo ndocharonga kuti ndodai woronga dzimba dzakawanda dzamunona dzinenge dzakarongeka mukati vakadzi ndo vakarongeka ndo vanoronga dzimba dzavo kuti dzimire asi ukazoenda deep handika utoona kuti mukadzi yatohurirwa futi unenge uchidya zvezvaunoda uchiona zvezvaunoda uchita zvaunoda but uchitigwa chiripiti shura rinenge ririmo imomo chitigwa chiripiti rako bachitigwa zvezvaunenge uchida uri mumumba so unosvika pakuti hondo handisimeri nematambudziko achiyera faith ndiani ndisikuziva unosvika pakuti guys andimaona pekutanga unosvika utanga ucharwa teererai vakadzi vari kusangana nezvinezvi unotanga ucharwa fight
handika ugotera ma girlfriend ndaikudzai kuti guys ndaibereka kamwana kari kadiki ndichitedza ma girlfriends ndakamba kudzai ndichinogwa fight ugogwa fight ugoona kuti it's not working ndiri kugwa the more kune vachiri kuenda kunogwa guys nevasikana nevakadzi vekunze take it or leave it itai henyu apa pandiri kudzai kuti mutorai zvakanaka zvamunoona zvinokuitirai itorai zvisingakuitiri isiyai kunogwa kuyaka musaenda kunogwa the moment yaunonorwa naye sandi kuvachatisa ikaunenge uchita ikoko ndakaenda kunogwa kumba kwana Liseko ndakamba kudzainya na Liseko guys ndakaenda kumba kwana Liseko ndichiinda kuyaka kudzimba dzekumainiku ndichinda kunogwa kudzimba dzekumaini chinogwa na Liseko guys ndakakudza nchibva ku Limpopo ndakaona kune zigadzi zijugura kanga rakagara pamusoro pembedha ndikatora bra ndiye Liseko wacho ndainda kwa mai mwana ndichiinda kudzimba dzemaini because agara mudzimba dzemaini ndichinda kunogwa mai mwana ndakawedzera moto anenge akunyatsa kuchita zvokuti handiti kuda kugwaneni let me show you kuti ndinototonga nditomukondola uyu ende zvauri kuita zvese zvazvina basa mai mwana akanga akutoita zvinogara zvakadaro mai mwana kudorirova dhei mai mwana dzimunguva rechitu aingopfuura kuda iso yausiya okuti kadhi ndatenga zvaunoda zvisimu otorwa pasi kwaniseho otoenda ikoko handi mazvona guys vanopota vane masters havanawo vanokwanisa kuenda kunokanda kwashema kana muchida unokanda muchidzoka moendawo chinokanda nditika muchidzoka muchinokandawo muchidzoka handitika shema munhu anoita zvatinoitawo munhu anoita basa rakafanana neredu handitika anenge achida kuti nyaya yake anenge achida kutovakirawo vamwe vanhu dzimba sezvatiri kuda kutongoitawo zvatiri kubatsirawo vamwe tichiinda mberi takadaro handitika hanzi vane vanako variko saka unoti havakona idea variko saka kutodarana wesi thank you for the stars guys thank you for the stars itonjisa masters kutodarana wesi maimwana zvekuti unosvika pakuti nai mwari zviri kufamba sei what is going on muri kuziva nyaya ndakambokudzai pano kuti guys ndakamboenda kune imwe church yemapendekostal ndikanopuwa anointing oil muri chikuzai nyaya pano ndikaisa mudoro ndikabatwa unenge uchifamba kumachechi kuvafundisi uchiti anyway imba yangu murume ari kuhura uko kani murume ari kuhura ndibatsireiwo vafundisi vanongopaka anointing oil handimaona ndakazopiwa anointing oil guys zvikanzi munongonoti choti mune chinhu chaanoita pachikafu kana chaanodii kana chaanomwana chanodini handimaona kana pai ndobva ndati saka ndingaisa pai stupid ndobva ndanoningira ndanokanda ndanonzi munongoisa choti anointing oil indobva ndanoisa zitispuni rose mudoro ndikati mudoro hazvihwikika ndobva ndanoisa ndobva ndavhara doro handimaona vachiuya zvikanzi doro rangu ndobva ndanotora doro ndobva ndavapa mai mwana vakangoti vachimwa kudai so kuda oil ndo yakanotanga kuti yakanga enda pamusoro zvakafamba sei guys ina handizivi handimaona vakangoti vachingonodai so handimaona doro riya kudai so oil ndobva yadini yatonzi zvikanzi waimaiseiwo chii chamakandawo ndikati hapana ndaisai ndakasika madziro zvikanzi hazviiti hamene zvazvinogoitawo guys kunodurura kudai so munenge mune zvimabhabhusi zvakaita guys zvimabhabhusi zvakaitika zvekunge zveoil zvazviya handimaona zveoil zvazviya zvanga zvirimo mukati medhikiri guys hapacharambikika apa evidence nka V11 anointing oil handimaona ndakazobvuma kaidi guys guys ndakazobvuma guys ndinoti haicharambiki nyaya ndikati chichawaisa inotozita nyaya ka guys inotozita nyaya yekunzi uri kundisira uroyi uri kundiroya guys saka ndoko yanga yakuenda nyaya yekunzi saka uri kundiroya yatove nyaya guys ndikuzama kuti ndizame kumisa munhu chihure akuna anomisa chihure chemunhu guys hazviko zviya zvekuti kwanzi chihure chemunhu chinomiswa nechiya guys kana munhu azodecide ega kana munhu azodecide ega akura kana kuti mwari vati ho zvakwana ndopanomira yatove nyaya mai mwana yatove nyaya hanzi trust God trust me marriage yeah thank you for the stars yatove nyaya mai mwana yatove nyaya ndakasvika pakuconfessa ndakasvika pakosa hanzi tikasapera vati next it's up to you as an individual kuti unoita sei kana uchida unongogara uchingadi unongobuda saka ndakasvika pakuzoti paya ndakonfessa ngati anointing oil
saka ndiri kugwadziwawo chichi saka ndadiwo ndakaenda kuchechi kupi zvikanzida kuvaona munhu akakupa anoending oil aiwati yava nyaya yekuti hando unotaridza mufundisi ivavo kundo kwandakati ndinonyadziswa kuchechi zvangu handindi ndakaramba ndikatsika madziro ndikaramba ndikati kuanoending oil ndokwatisingaendi kuna pastor ko ndokwatisingaendi ndobva ndaramba kuenda kunani kuna anointing oil yakazongopera nokuti vakazongoona kuti yanga iriyo chiwo ndobva ndabudisa kabhodhoro kake anointing oil kanenge kakatonyogwa ndobva ndavataridza ngati anointing oil andadira imomo handi mwana svikanisa kwanga ndira anointing oil ndikati ndadira kuti murege doro because I believe kuti pamunotaka kuenda makadhakwa ndopamunoita mamwe mastupid decisions amunenge muchiita nozoita kuti pamwe vetiye tekane panapa handi maona munhu ndobva angodini angozvigwisisa handi maona so chandokudza kuti varume ava avadi vanoda vari ivo vachita zvinhu izvi ivo havadi kana kuti akaona something chinofungidzira kuti wadai so guys anotogona kufunga kuti hameno kana kuti chi kana kuti chi hameno chawaita iwo sina ndakazombokudza inyaya yekuti ndakazombosangana nemwe shamwari panapa ndakambokudzaika kana ndakasangana nemwe shamwari pano padiarisa umwe murume ndobva tasanga kungowirirana kwete kudanana kuwirirana just friends zvokuti ndaitosheya nyaya dzangu nemurume njimuti ufunge chichichi panapa mai mwana ungefunge chichichi paya ndobva abatwa mamessages aya because remember kuti munhu panenge asipo zvandikutaura kuti hatidi kunyeperana kuti zvinhu zvazvirwadzi zvinorwadza saka zvaizoitika kuti dzimwe nguva pavanenge vasipo kuma-12 kuma-1 vasimo mumba hati iwo huvatiwo handiwaona ndakagara hani maona ndoshayawo kutaura naye hapana ndobva ndaisira bhuru wangu yayo yameseji hani mana kwakusati kwavenera dhayarisa ndosira bhuru wangu murume ya message kuti zvakaoma nhasi munhu ana asati auya wena bhuru wangu totaura neni pamwe uita video call kuma-12 hani maona ari kubasa unoita video call papa titoitanika foni yangu yakazotorwa handika ndobva yazo mune mavideo call handi unozati mavideo calls ainenge achita kuti video call netime na-12 guys ndakazenge ndakunzi uri kuhura ini ndisina munhu ndahura naye hani maona mavideo calls enguva dza-12 na-1 iye hamo mumba ini kutaura nabhururu wangu hani maona just a friend ndakasangana nayo paFacebook apa hani maona and then ndaingomudzawo maproblems angu iye achimudzawo maproblems ake shati ndakatadza kuti na-12 kana past 1 apa pakaitwa kavideo call unotoifira later zvinozotanga later uchitanga marriage mako zvinenge zvese zvinenge zviri right zvinenge zvakanaka zvinozotanga later hani maona so guys unongopusha uchinda uchinda unozvika pakugara paswega kudai soka kumachina kwekwa kwatinoenda kweva kuma-ladies meeting wosvika pakudzwa womachitaura nyaya dzavo kuti saka handisirini ndega mangwana woenda wonzwa futi zveku-ladies meeting nikutaurwa nyaya idzi vakadzi vari kuchema wona vakadzi vari kunamatirwa kumberi kuti namatrai marriage yake mukadzi achitadza kana kumbira nekuchema kuti saka takawanda saka handisirini ndega apena handisina mai vekudza kai mai vangu vakafa kudhara pasina kukudza saka takawanda ndakatanga takachosvikamfuta kuti saka takawanda guys handisini ndoga tikanaona mainhingishiwa vanhu mainhingi ava vanotorode life yeripamba arika vari kutochema vachina madhigo takawanda wotenga uchizvikamfuta naizvozvo hanimaona wotenga uchizvikamfuta naizvozvo hanzi later after minutes ndicharangariri kuti after amweni but zvinozotanga late maybe kunana 6-7-8 years ikoko ndokwa zvinozotanga hanimaona like zvongodhipendawo handiziviwo inotaurawo side rangu handizoziviwo zvevamwe shamwari yekuchikomenenge chikubvisa stress kachizoti mufesa kuitsaga wangu uri bhuru wangu but mufesa kuita zvinhu zvechiwaiwai zvichibaranzi hauzodaro hafangodaro chichi akutokukamfota paya iwa kutozokuhura naye right zvazodini paya ndatanga kuti ndazviona takawanda takadai uchizvikamfota hanzi maisatyaire zvigwere maudi pawanga usati waziva kuti munhu ndozvaari kuita unogona kudaro wanga wakatopiwa chigwere chacho handiti wazviona so right now to be honest handitika ndogona chitaura inini ndogona kubuda muthis marriage yandiri handitika ndobuda ndiri HIV negative ndonosangana nemumwe murume ndichanoda kutsvaga shamwarika a friend companion handika companionship kuno mumwe munhu ndobuda ndotsvaga mumwe munhu anoita friend ndoenda kuita friend nemunhu yayo handika ndoita boyfriend nemunhu yayo handi todanana andiyozivo zvaari kana anacho jugura ngokupawo futi handiwazviona so amenowo kuti mwari vanozongokuita sei guys amenowo kuti mwari vanongokuprojectawo so ameno zvazvinongoita handigoni I don't know how to answer on that one I don't know honestly speaking I don't know right hanzi but are you truly happy naiwe shamwari ndini ndakatanga kutoya kunoku dei ndisiri happy ndisina mbovhera ndakamuti munhu auye kunoku nditori happy zvokuti ukona tiri tichifaraka haumbofungi kuti baba vanohura haumbofungi nditori happy zvekudaro zvekutodaro
happy zvekutodaro kufunge ukuona ndichinyengeregwa ndichikwizwa makumbaya ndichimasajwa hauzozvidiwe ini murume wangu ndomuda handidi kunyepera guys. I love my husband and he knows that I love him and I'm not even ashamed to say it pane vanhu. I love him. Zvinhu zvaanozoti aone chinhu chake ake haangaite nezvake, but I love my husband and that love is, I don't think it's going anywhere anytime soon. Nditonamata kuna Mwari, munamata kuti Mwari ndikukumbira kuti titongochembedzana tiparadzaniswa nerufu. Tofanwa kuparadzaniswa nerufu. That's my prayer. But rufu Mwari ndichingonamata kuti Mwari undiprotecte. Iko zvino munamata wangu muda kutizonamata vanhu. Nditaura munamata wangu vanhu vachinzwa here guys. Kuti umwe ungoriwo secret munamata nechonamatawo kuseruko. Ukuti amusodi kuti izvi ndikutonamata kuti Mwari chitai kuti chinhu chake chichigurei. Chinhu chochi chingachirege kufamba chingoshanda. Munamata one nechonamata. My happiness is important. And ndisiri happy guys. Handifunga kuti ndaizogara mumarriage isiri happy. Ini ndakatanga kutoya kunokuka. Ndatanga kuya kunoku yakatusira ku Africa chimboshandira manotice and what not. Handika. Akangoita ikoko ari ku Africa akanga achiapply. Handika. He got sponsored. Akaona sponsorship ari ku Africa. Hanimona. And then he followed. Hanimachona. Munamata yoni ngori secret makuda unditaura zvinhu zvane ndichitonamata guys pavanhu kuti ndikunamata kuti kudini. Nokuti guys ndakazama zvese kazvikaramba kushanda ka guys. Ndakazama zvese zvikaramba kushanda. Saka changuda ngovinga kuti Mwari vanokwanisa ngozviita. Ndakungoti Mwari taizve kudaro kuti chinhu chingachitenge kushanda. Ngachirambe kumira chaka kwandiri kwacho kana zvichiita Mwari nekwandiri ngachirambe. Tingoza takagara hedu tiri kufara because marriage is not sex ka guys. Marriage is not sex. Marriage is not sex. Hani mashona. So inini akatonzi haichamiri. Asi tiri kudana na I'll be very much comfortable with that guys. Ndingatofara with that kuti agobo ndongo wisa produce ndova vene dambudziko iri. Asi tigere hedu zvakanaka mumba medu. Because marriage is sex yega guys takura iso tichada chiko. Tichada sex yeiko. Tanzania hunhu wacho kana ndakatadza kugadzisa ukapera totona matira chinhu chiri pamunhu nokuti ndo chinoitumaka saka kana chinhu chikati kwetete handiona neunhu uyachiro akada kuita hunhu hupi hakuna zvinoitika saka ndo poto tageta ipapo use brains ndova ushatsa brain funga semunhu akakura kurikeshe sakura kurikeshe hunhu kana takadzama tikadini hunhu womunhu hukaramba. Handiti takaita zvose unhu munhu karamba dai guys. What is the next if I love my husband? Ndochinamatira chinhu chine weakness. Because chinhu chine weakness ichichi akaza ndo zvandiri unenge achagoende chinhu chichashandi. Tongogara. Ndo kuda munamateko koko. Kwai sex inotoida vatete. Andifunga kuti it's not sex so it is what is smelly. Kumazera enyu vadiki mimi muchiri kudai zvema sex chaizvo. Isusu ndoda kuudza guys tinogona kugara mwedzi no sex, a month no sex. Unotoona kuti sex libido dzedu isusu sevanhu semazera edu atave aya yave low. Tora chokwadi kwakanaka. Unotoona kuti yave low sex libido. Thank you Tariro. Yatove low. Hatichadi sex semadiro ataiita 5 years ago. Hanimona zvatosiyana. Saka tiamanyisana sexy ratove drama riya rekuti kwa sex riya. It's now drama. Kune vakadzi vana mai venyu imimi ndiyetso kukudzai vakagara mudzimba nevarume nana baba venyu. Vana mai venyu varipo sex vatove ne 10 years avaizivi. Baba vane sugar. Am I lying? But mai varipo. Am I lying? Kune vakadzi vakawanda varugara nevarume vavo. Varume vane sugar hadzichamiri. Varume vakawanda vane sugar vano affectwa ne sex izvi. Hanimona inenge isikasamiri but havapo here. Thank you Sisi Gabriel. Havapo here pavarume vavo. Varipo pavarume vavo. Vakatozvigamuchira kuti varume vedu vane zvirwere zveshuga. Ndinogara nemurume wangu. Hanimona ndogara nemurume wangu zvakadai. Saka kana vari kutodza negara nemurume zvafanira kuti nasaka nzaita accident guys. Avhunika spinal cord. Saka ndofanira kusiya murume chinotsvaga sex. Answer me there. Thank you Chariro. Ndofanira kusiya murume here chinotsvaga sex. Murume wangu kuti lese aita accident adambuka spinal cord ishi.
adarika spinal cord ndofunga kutosiya because apasina sex inenge yavapo hachakwanisi kukoira saka ndafa kuti unotsvaga murume mumwe ndatofunga umusiya imi guys ka let's be realistic pano let's be realistic andichika let's be realistic. Thank you Gabriella, thank you. Let's be realistic guys, let's be realistic. Ndinogara ndichitopusha murume wangu pauche ipapo achinda hanzi 1 month is too long. Tinotogara isu 1 month guys pafea chokwa mwari chako kutara chokwa pameri pamwari kudai ndotopika kudai na mai wangu akafa vari pamutapa apa kugweruko handi mazvona tinotogona kutogara 1 month chaiko 1 month full 1 month full ndochokwadi. Saka ndosaka ndati marriage is not all about sex. Yes, sex inozodiwa handiti asana mai venyu vari pavarume venyu mimi handika vamwe varume venyu vana mai mwamuzivi nokuti muri but munototenga mapirisi eshuga muchipa vana baba venyu imimi munototenga mapirisi eshuga muchipa vana baba venyu imimi saka munofunga kuti shuga idzo inomira here asana mai venyu varipo. Handi mazvona. Saka guys tara chokwadi cheko tinongoenderera anzi ni Diane. Zu azo wakatemegwa nyora. Makatemegwa ini guys please endai kuma star party ko makanyarara please. Go kuma star party endai ku star party. Vari kuenda ku star party kunokanda masters endai munokanda masters guys mchidzoka mchinokanda masters mchidzoka. Endai munokanda masters. Handika isusu tikuita zvedu panapa musi weStar Party da tinamboona vanhu vakauya panapa kuzotisapota guys. Don't be selfish. Handika don't be selfish. Atina mbokuona ipanapa Star Party pedu apa mese mafelebi mimi mafelebrity ese mukutukanze mukuchema neni kumachiti twaisimela avasi ku Star Party. Makanga muri pa Star Party yangu here musi weStar Party. Were you here? Kutukwa ana ndichavhunduka izvozvo isu. Tichavhunduka izvozvo isusu kuti kune vanhu vakutuka vari kumhana. Go ahead alutakuninyiwa and umhana there. Pano tiri pa diaries. When we were having our own Star Party, did you come and support us? Did you give us stars? Did you support us? Huh? Did you support us? Mama uzotudzira kuti anzi chichichi. Musadaro imi. Indai motitukira kumuzvimapeji zvenyu kumukoko tikwati tokuonei. Go and insult us there. You want to see us there? Go and pedza shungu zenyu kokoko. Pano tiri pa live ba diaries. Yes. Hanzi it's possible vana mai vedu vanogara mariseva vanozoona na baba muchirimo. Exactly Tev ndozvikushamisa ndi vana vaiko zvino ava vari kuvhunduka kuti hanzi vari kuvhunduka kuti hanzi mwedzi azviti mukutaura kuti munogara chokwadi kuti 1 month. Yes 1 month 1 month state toigara asi zvinozodependa one vanhu I think anditika. So guys inini chatoda kuti tichipinda pamudzi wenyaya chaipo manje. What I am saying is ndakazosvika pakuti guys I made inner peace. Ndakagariswa pasi nevamwe mai mufundisi ku South Africa uko vakanditi right I want you kuti uzvibvunze mubvunzo yandichakupa. Vakandipa list yema questions handika kuti ndoda kuti ndoti ndaingonochema kuvanhu handika kuti uti uzviudze undibvunze kuti uzvibvunze mubvunzo iyi kuti unodei chaiko handimaona right. One mubvunzo wanga uri what do you want? Do you still want to go ahead ne this kana kuti you want to nekushungurudzika kana kuti you want to have your inner peace? I chose my inner peace. Ndikati I want my inner peace ndo yandiri kuda. Mindfulness vakanditi moza language dzechichiwo vakanditi pray for your inner peace. Pray for your inner peace. Kubva nhasi ndamati stop going around fighting nema girlfriends emurume wako. Stop going around chifamba nema girlfriends chinogwa nema girlfriends. Stop it. Ndaimbostoka guys. Moza nyaya yangu yekupinda mubhutu remota. Moiziva. Ndichipinda mubhutu remota it was talking. Handiti ndaenda kuona kuti ari kuenda kupi. Ndikakwana mubhutu remota. Asingazivi kuti ndirimo. Ndichida kuda kunoona kuti akunda pai.
I stopped zvikanzi ndaiteverera kunyangira kudini zvese ndichiteverera ndichitsvaga mainvestigators aya ndichibhadhara vanhu mari kuti ndipe undiudze kuti ari papi pakazodai papi ndichikuruza mari nekufambira kuti ndinoona kuti chiri kuitika. Ndakasvika pakunzi namaimufundisi vaya, stop all that nonsense, stop it. And I stopped. Ndikazviudza kuti but chikazi uri kuzvirwadzisa. You are open my lines, guys. Mozoya share your stories. Uri kuzvirwadzisa by doing this because uri kutsvaga makudo mugomo. Uchanomawana. Uchipinda mubhutu remurume wake. Anditika uchanoona kwari kuenda kunoenda kugirlfriend unosvikonoona andika uchinowandira huona chitoti kwichuku chari pamusoro and then what? Are you not hating yourself more? Ndikati sure. Zvikanzi you need to stop, but it was not easy to stop, guys. I eventually stopped, but it was not easy to stop reality of life. It was not easy to stop. Because kama yakandachudza kuti remember utongo watojaira handika chimwe chikuti zvakatuku chimwe choti zvakatuku handimaona imboida rodongora chimwe choti hapati ndogwadziwa kasangana nazvo ndozvigwadzisa zvakatagwa namaimufundisi ndikandirege asi kamwe machida kuti enda handiona unoona zvionere with evidence and then what ndaiwana ndodini ndouya you know mbamu yangu china futi it's not easy, guys. I think inini ndakanga I don't know what happens in life, guys. Pane pekuti inini ndakanga ndiri prayer warrior yekuti andigona angu kuti ndingataura kuti kudini. Pane pekuti ndiri prayer warrior yekuti ndaiziva Mwari, ndainamata, ndaihla Mwari, ndaigara Mwari, ndaifamba Mwari zuva nezuva, guys. So ndoma ndeze kuti ndainamata zvakudaro ndichinamata zvinhu chidini handika eventually somewhere unongozonzwa kungoti zvachitosiyana ndatove nepeace. Handiona chero akauya ukamubvunza kuti naiwechi azvichafanani nepaya pekuti ndaimira ndichigodzwa utomubvunza zimungo uchise I don't know how it happened, guys, but it happened to me. How? Antizivi, but it happened to me. So guys, andimaona stopai nyaya yekuteverera varume kuma girlfriend. Nyaya yefoni foni nyaya yefoni, guys. Pendenyura phone ndinozviziva kuti people are now modern. Anditika people are now modern. They want to go through my phone vagozo didi vachiona vachita sei. Andisikudzira izvo kuita. But ndikuzama kutaura kuti inini phone iyi yaitondipa stress. Pandaibata phone yake ndaiona vakadzi vakanga vari mufoni vaichata naye vaifleta naye vaidini zvokuti unotoita BP ndiwe. I ended up saying, you know what, I don't want his phone. Andibati phone yake kubva pana angozvidza kuti muna nhasi andibati phone yake boze iye zvino zvachisina password ipapo yaitozwa password ka ndaitodongorera kudai kutsvaka password panenge chibaya paya kutsvaka password ndione kuti ndiani kana kudai so ndichitora neglass kuti ndigozoona manhamba aya nemwe engo mozati msoja aperegwi ndichida kuona wopsvika pakuita pin number iya wosvika pakuti panenge chinogeza kuvhura phone iya iwe ndo unofane stress pandakangozvidzana iye zvino aitorina aitorina password. I don't touch phone yake inotosiiwa hapo izvi mazuva ano inosiiwa hapa ina phone ndotoona kuti hakusati kwave nezviriko kana zvaveko muno mu-UK chakudzai kuti guys kunenge kune zviri zvaveko phone iya yave nepassword iko zvino hakuna phone inenge iri papa ndosiiwa asi handitoibati. Stopai kunoperuza mufoni muchinopinda mufoni yeumwe munhu kuti munoona kuti mufoni ime murume munei because kutsvaga makudo uchimbobata phone waibatirei waibatira kunoona anditika kuti munei mufoni ari kuchata nani ari kujola nani ende unowana varimo zvichokwadi vari kujola nani vari kuchata nani unovaona varimo imomo vana Shumi varimo vana Karo varimo imomo ndiwaitsvaga phone musabate. If you guys if you still love your marriage and ini ndinongoti itaya unoda anditika asi phone iyi avoid a phone. What you don't know does not hate you, madzimai. Chausingazivi achikuhate. Just like kwatinotukwa kwese tinozobloka nditi tobloka mapage esa tototukwa tinenge totoya pamalevel tiri happy because hatisi kuzviona hatisi kuzviziva hatiko. Sami nditori happy ezizvo munochati hasa vari kuti vari kutukwa havana handina kuzviona. There's nothing that is disturbing my peace. I have blocked everything that is disturbing my peace. So handisi kuzviona nditori bo hanzi zviri nani kuziva paumire. It's up to you, Adelaide. It's up to you.
Anota continue uchibata phone. Thank you Lisa. Anota continue uzive zvapaumire. Asi kune avo vari kuti we value our peace. Avoid this. Avoid this. Right. 2, panyaya yemukadzi uyu angachava simeli munozvigona sei. Paita difference yekuti mukadzi uyu murume akari anotuka ari verbal. Uyu haasi. Saka haatuki, ndinototuka, ndinotopopota. Iye hapopoti. Saka papa zetinitsati uyu manje hapopoti. Hatauri mukadzi murume ndiye anopopota. Saka handizozivi hangu kuti kudhila nemurume anopopota tichanzwa kune vamwe unozviita sei. Handizozivi papo. Then as you grow into that marriage, guys, unoita mature wega. You mature in that marriage. Wega. Shuma udzigwi. Shuma ubvunzizano. Unotongona kuti, you know what? Let me do this and this. Maybe zvinondibatsira. Zvigotokubatsira. You mature as you grow into that. Uchiziva munhu wako. Uchimudzidza kuti munhu uyu so. Hakuna munhu anoziva murume wako semukadzi wake. Inini ndomuziva chako from zvokutodaro. Ndoziva. Mukataura kuti ichi ndogona kukura kuti no. Never. Izvitse no. Mukataura ichi ndokuzati possibility iripo. Because unenge uchiziva munhu wako. Maturity inouya yega, guys. Pakukura kwanenge uchiita ugere urimo mukati marriage mako. Antika maturity develops. Just like zvataimboita pana even pa social media, maturity inongouya. Pana bekutengo tikazochinji diki guys taimbonya kusoprisa life which address. Ukazochinji diki womanya kuzodressa. Guys inini ndinatogona kutoignore mwana chinoita my life. Kwanza wachituka live nani ndotoita nge ndisina kuzviwa kana kudini amene ndatombonotarisa kana takatokubloka uchawawata uri wega kusvika waneta hatombonodongoreri kana kudi ndo inonzi maturity ndokutokura kwanditokuita. And I applaud guys mondisira my life nema staff. Yes Sweden family, how are you? I'm busy last sindika so not happening online because guys is mondisira my life nema likes guys. Tinosvika pakuti inini moza chinchidiki moyo mobobota muri kuadresa unosvika pakusa adresa. And I don't stop. I won't come there and didn't ghost guy. And it goes to kuona na tukudina and cheto dukuto kuona. Shatopera ikwete yangu chakoko. Saka macho aticheto kusatogona anisha kuto adi address zvimwe zvinhu. Immaturity kutosumuka guys. Zvokuti by next year in 2025 kana mara vachengeta handingi ndapa nemwe level guys. Ndingi ndapa nemwe level. Handingi ndapa nemwe level. Do maturity atikutaura inodiwa. Kutonzo kuti pai zvakati kungotaura kuti amene ikoko to ignore kungenda to meno regai vaite vakuteko and then you don't talk about it. Ndio maturity atota nezvayo zvakafana nemarriage. Immaturity yo inenge ichitouya ichitokura uchita maturity uchitokura nokuti takazodzidza kuti not everything is you are supposed to be addressing. You don't have to address each and every Jack and Jill. You don't have to address each and everything kuti ninga chakati. You don't have to come here and justify handika kana vanhu vakati ava imbwa ndiyo ndoti handisi imbwa inini pane mukuti kusiya vamanye said kuti imbwa tikukura guys and all because of comment section sometimes my diaries heart to you big up to you team diaries chairo kwete vafuri nenzira vamwe vari mu comment section team diaries chairo I heart ish ndeyenyu ish heart I'm giving it to you. I'm giving it to you through a lot of people vanotouya pano vachitaura kuti don't address imeni vamukuseruku hanimona. Some of the things is not etika and we play normal. Ndisina kuzviona ndasangana neka screenshot we play normal. Takutogona sometimes kublock even kuna mwana kuti unongo chitomuda nemoyo wako wese but unosvika pakuti rega ndi block for my inner peace and then you block. Asi chito wati munhu ndomufarira ndomuda wo blocker. Maturity. Usanyebere vana iwe wikati vise uyu kostirira ngoya wamene kwarabva tirawo yati chibvepi noti chi ngati block mona asi munhu wepana munoti wabvepi hanimona. So because of you comment section munowe pana padzimwe muchimbotaura kuti simeli don't musafunga kuti dzimwe nguva tinenge singazvinzwi ndinogona kungoti ndazvibrusha off but ndinenge ndatozvinzwa. Vanoya kuseri vaya unotoverenga kudai so unenge watonzwa kuti yataura point asi hanona mazona ndimprose kuna matrasa ndikuna matrasa zvakati wandei inini izvo zvindikuna matrasa hasha chaidzo hasha pamaprayers angu izvo zvindikuna matrasa hasha chaidzo ndona matrasa echinichi ndakaenda kuudza ipana pasecret yamandiburitsisavo imimiwo ena ndisingadiwo kuti nditaure handimaona ndinonamatira vakandikomberedza vese vandinoseka navo vandinofunga kuti vari
inini ivo vari against me kuti Mwari bwisai kati upenyu wangu. Handika zviri kutoitika. It's happening. Anoona zvakawanda zviri kuitika a lot ndo growth maturity. Saka maturity ine mu marriage. Maturity ine mu marriage. Ngati isei futi marriage yoyo. Handitika. Ngati itei. Makataura musuno there is echo. Kusadi kwangu. Makataura Zimawe makomesi so. Hey, ghost irondera ninki. Guys, amen. Anmazona. Machiku murume achikuitira mashiripiti mumba murume achikuitira shiripiti achiti ndikuto varume vanogona kuita zvimwe zvinhu guys zvokuti iwo kukuprovoka iwewe moziya ndati muzvizive nhasi murume anogona kuitira action kunze kwekukuprovoka iwewe kuti uye kumba uite noise anenge akaronga medzi dzake guys varume vanoronga medzi dzavo onyatsotaura kuti mukadzi uyu ndoda kuti abude ega mumba kune kwaari kufara kune girlfriend yakawana kuri kumunakidza andimaona saka obva anokuitira nyaya okuprovoka murume otokusendera mamessages ari ofona ane girlfriend iwe uri kumba ofona ane girlfriend kudai kana kuti girlfriend yonzi fona iwe mufoni yera na basa yotofona yodai kamera tuone baba variko kukuprovoka murume anokuprovoka iwewe kuti iwewo action yako uchika kumba obva watanga kunamata mimi kurugurwa wotanga fight naye obva achibuda mba mangu unondijerera you're very disrespectful unondijerera buda mba mangu angagara achida kudzinga mama make but because you are a good wife haana pekukubatira anokudzinga achikudzinga chitikudini so anokuprovoka kuti akudzinge mumba hanimona anokuprovoka kuti akudzinge mumba make so be very careful guys pamwe pacho wisdom yaendo painopinda maturity yaendo painopinda pekuona kuti uyu munhu haasi kundidena here uyu haasi kukudena here munhu uyu haasi kundiprovoka pa especially zvichizwa kuti mumba mune nyaya iri kunetsa mune nyaya yegirlfriend kunetsa handika not everything you're supposed to be addressing pamwe unenge wakatoteiwa kazhinji kacho anenge akatokuteya anenge akatokuteya kuti upindure chete obva tibuda saka maturity paipa ndipo painoshanda takazviitirwa zvese zvigaiza nezvandiri kukuudza handisina kumbosangana nazvo takazviitirwa tikapakunda saka iwe uri marriage kana usati wafunga wega pachako kuti andoda kubuda marriage yangu usabude nekuti waudzwa nanenge kuti kwaidzi buda iwe marriage buda wagarira chibuda kana usati wave ready kubuda usati wazviudza kuti ndoda kubuda don't go anywhere stay there. Thank you Lisa Mawema. Stay there in that marriage. Stay there. Fight for your marriage. Pray for your marriage. Vakabuda because my situations anenge akasiyana. The situations differs always. My situation is not your situation, is not Lisa's situation. Zakatosiyana. Kana wadzicide wega kuti now bhutsu dzienda pfeka dzandishinyira ndakuda kukumura bhutsu will still support you. Kumura bhutsu uise paside. But if you still say kuti nini I love my husband, my marriage, stay there and fight. Atina kuya kuzoputsa marriage sevanhu. Anditika handina kuya kuzokudza kuti siya marriage yako nochiri kudai nokudai. Anditika ini ndiri monogara chikuza kuti ini ndiri mwe. And handina kwandikuenda no go anywhere. Tinotoparadziswa nerufu. Mwari ndogara chikona kuti wedu Mwari kuti tifa kuparadziswa nerufu Mwari. Toparadziswa nerufu. Ene ndikoko. Toparadziswa nerufu. Zvezvimwe zvima small izvi guys. Zvima small. Saka ini ndikabofunga kuti ndikada kuvhurawo branch ndasingashayiwa here branch guys. Mama inbox medu munenge makazara varume. Vanouya tichingotoiginwa ngoti vanopengawa. Tikatidza kuvhura mabranch. But moral yemunhu. Remona. Kune murume anotouya achiti sei usina kundibvunza kuti ndapinda makuseni. Thank you machembere edu. Kune murume anotouya kuzokudena kuti sei usiri kundibvunza kuti ndapinda makuseni iwewe. Sei usiri kundibvunza. Exactly, that's what I'm saying. Live when you are ready. Wega wadecide ndakusiya hau blame munhu mangwana. Kwete kuti marriage ndiyakaparadzwa naningi ndiyakati ndisiye. Hanzi prayer inoshanda here. Tendai akuna chisingashande ne prayer. Prayer overcomes everything. Prayer overtakes everything. Tisusu sevanhu venyama tinoleka
faith. We are impatient. We can't wait for God's time. Unza chimwe chatiri kupindurwa nasi takazvinamatira 20 years ago kana 10 years ago zvakupindurwa nasi. Tinoleka patience dzekumira panzvimbo. Mwari vanopindura wangu. Mwari vanopindura. God answers. Ipapo ndoda kunyatsa kumira ndinomira pamusoro pegomo ndikazvitaura inini kuti Mwari vanopindura, Mwari varamba vakanyarara. Zvingatora time. It takes time pamwe pacho. But Mwari vanopindura, my sister. Kune imboenda munotera testimony ya chaplain Phiri. Testimony yopenyu wa chaplain Phiri vachitaura. Imboenda munotera vamwe vakadzi vana maimufundisi vakuru vachitaura zvaitwa varume vavo vafundisa zvavaita. But vakazoteramira kana Mwari nguva yakwana vakati now zvakwana, it's a no. Vanomisa munhu. The same applies nepepa vanhu vanomadoro vavai. Anomaona vanhu vanomadoro ndakambokudza story nchiti baba vangu vaimwa doro zvokuti vakarega doro musi 24 December towards Christmas. Ratengwa rasadzwa firiji kudai. Mai vangu ngori munamato wavo vachitsanya uchinamata vave nenguva chingonamata nezvazvo. Vakati vachivhura doro rekutaka kudai kuti vanomwa vakati doro rikunwa safe. Vakaisa kwakati doro riri asira rinenge ra-expire. Thank you Machebe. Vakanovhura rimwe rechitu vakati rikunwa futi safe. Anomaona chichikuitika. Vakavhura madoro ese mumba achingonwa safe. Mai vangu vakati tikavaona vachiti Mwari ndoda kukurumbidzai Mwari makanaka vachimba imwe song yavaimba so munamato wangu pakupedzisira Mwari maudavira ndave nenguva after a very long time, a very long struggle ndichingonamatira kuti murume uyu arege doro. Finally ndiko kwava kukura kwa baba vangu. Ndoko kwava kukura kwa baba vangu. Ndoko kwava kurega msikanzwa kwa baba vangu kusiya kwavakaita doro. Ndoko kwava kurega kuti msikanzwa because vanga vasina kuenda vanga vakumwa madrinki. Right, tine vari kufona ndikatimbonzwa vari kufona ndofunga vaona tanonoka. Alright. Ndofunga vaona tanonoka alright. Regain the phone. Okay, right. Pane munhu auya kuseruku arikuti pamirai Sisimeli, I see you are on live, please. Imbobate onya dzima bisexual and gays idzi pamwe tingawana ohama dzakambo nyaya iyi ndandisina kupiwa permission kuitaura. But now the owner is coming. Alright, regai ndimudze. Alright, regai ndipedze then ndoibata mira ndipedze iyi then ndopinda mnayo kana mandipa go ahead. Let me talk about it. Thank you. Alright. Anzi Simeli vana vedu vasikana, what advice should you give them? Vanoita zvavanoda zvakafanana neko zvino wanaiko zvino umudzi tita zvakati ungamuchuziri kose anochuza kose anoda. Handika haumuchuziri moto yekutenga ntenga moto yanoda. So if the child decides to try marriage, let her try marriage. If she says I want to live, let her live. Let them decide for themselves. Kuvana vedu, let them be their own people. Taka decide go pay you sisi tishikura nevabereki. Taitenge kwa dress ndisingadi pa Christmas. Anditika daitenge ro boots ndisingadi sandaki pa Christmas. And it's Jachinja. We let our kids be who they want to be. Let them explore. Let them live their lives. We are not going to control them. No, we let them live what they want to live. Can I let it go ahead? Can I sing? It's up to you. Cinema gays right now. Can I need to do that as lesbian? What do? We support our kids. And because ati nasindiriku we still support our kids. And so right now toda kutimbo chakata tora ma callers aruda kukola vane ma situations vari kusangana zvakusangana zvomdzimba. We listen, we don't judge. We listen, we don't judge. Timbonzwa vakasangana nematambudziko kuti vakatozvosvika pakuti tadzidza kana vari kuda kubvunza kuti inini ndine situation yakadai sekumba kwangu ndozviri kuitika izvi ndoihandlawo sei. Tine vakawanda vari pano varimo mamai vakasangana nezvakasangana nezvasangana nazvo iwewe vanokwanisa kubatsira. Andika this is the time and the moment. Please call in. Pane nyaya yabuda iri kuda kuti taure. Pane nyaya iripo inoda kuti iti batsirane panapa. Andimoda. So for now hanzi pindurai kana YouTube iriko here batilo. Avasati vaisa ku YouTube vanozoisa kana chapedza kunokuosa ku YouTube. Andimoda. Alright. Andimoda. So
Varuda kufona isai number guys, isai number. Admin pin the number. Varuda kufona, you are here, you want to come and ask confusion. Just not saying those are not going to marriage mango. Mira ruba vai number, iyo number ya pinwa. And chiga fona or vunza. You want to come and share your story. Guys, admin apando kuvuniza iku bloka van. We listen, we don't judge. Inya van. People are talking their real life issues. Just ananima kuwa. Andichika ekuti tinenge tichisira samuso tichitaura toda tichita so. Andimaona. Asiana. Nemakuwa. Apa tikutaura munhu ari kutaura experience yake. Azvisekani. Atisekwe chawana nehama. Saka we listen, we don't judge. Hi Kola. Hi Smelly, right here. Mushe kuri sei. Kuri right. Smelly means me situation where inonditambudza marriage yangu. Ndiri munhu wekuti kana murume wangu aine birthday rake ndinotsvaga Smelly, ndotomukawo ndototi happy birthday, ndotomutsvagira present. But for the past years, I think ndane more than 15 years in marriage yangu. Last week chero ndakaita birthday, vana vachitopinda mubedroom vachitoimba vachita happy birthday. Baba vari paside tichiti apa munhu akarara abva kumasa akaneta. Takasvika pakusvika the next day Smelly, munhu haana kumbonditawo happy birthday charo nemuromo zvawo. Although ndaita hangu maybe present handihade kunditengera, but ndakazosvika pakubvunza kuti ko why is it kana ndino birthday hamutomborawo kana shungu rekundiita happy birthday zvakanzi ndambouya wani nezuro ndakauya wani wakarara pasofa vakati happy birthday. Vakati naombotiribirthday pakangoti hai birthday ndobva manyarara. Saka mamba ndabvunza zvakachero mari yekutengawo kana teaspoon zvayo mune muchiti hamuna here. Apa munhu anga atobva kutambira Smelly day before zvikanzi handina mari. Saka inini hangu ndakazozviudzwa kuti even Christmas iyo iri kuuya Smelly ndichatengera vamwe vese mapresents, but iye ndoda kumbomuratidzawo kuti zvinorwadza sei vamwe vachivhura mapresents iye pasina yangu yandinechipa kwandiri, so handinoda kuzivawo kuti ndendanyangadza here pakadaro. Saka imimi dambudziko renyu marriage ndere mabirthday chete. Vamwe mugere asikana. Ane zvimwe Smelly zvaanoita. Okay. I've suffered a lot in marriage mangu. Kubva ndichitori kuSouth ndisati ndauya muno muUK. Zvakawanda zvemagirlfriend akatomboenda, girlfriend akazodzoka. But ndakangozvigamuchirawo and achiri kutozviita. But izvozvo ndo zvimwe zvacho zvinondirwadza izvozvo Smelly. So tinengochiitirawo mumwe wako uchitoka nezvisvika chena. Right. Right. Inini hangu ndichise panyaya yemabirthday apa ndichitarisa ininika. I think exactly zvataugwa nezvadaida kutaura. Retain the same energy. Handika kuti usazvirwadzise. Hana kuitawo hana kutenga chinhu chebirthday handiti don't buy. Hana kutenga Christmas presents. Iwewe don't buy. Because love is a two-way street handiti. Haisi one-way street. Saka nawo asina kutengawo usazvinetsa. Handika chinhu chikakubata ichocho. Don't just buy. Mungoita mungodya Christmas yenyu zvakanakawo, hakunawo present yakutengeraniwo, hakunawo present yawampa. That way fair and square. But then the other issue, the second issue, I'm only the person anongotengera vana Smelly. Iye hatombozivi kuti vana vanotengerwa kana yena. Right. But iye anoenda achinotenda akatambira unonaunza zvinhu zvitsva. Munhu wekuti anofarira malebho iwaya chinodhura zvakati vana vake kubva ndichitori kusubject hatombozivi kuti vana vanotengera. Varume iye ndiye wopfeka malebho vana vasina hembe. But ipapo hapo Kola mubvunzo wangu wekutanga kuti mari munopuwa here? Mari Smelly ndakataura chokwadi mari yake handizivi kuti anotambira. Hapane ere. Because ana account yake. Ndakambozvizama zvekuti tijoint but ndakazongozviudza kutoti ndozviripo. But chandakamuudza auya munomu azotevera nevana ndakamuti ndini baba ndimuchabhadhara marent. Hai ipapo uramba wakadzanya ipapo. Ramba wakadzanya. Izvozvo ndikuramba ndakatodzanya Smelly. Ari kubhadhara ke mabills acho.
mabhizi ari kubhadhara. Saka ukuchenei kola vana vakutengera hembe, tengera vana vako hembe, achibhadhara mabhizi ese. Aiwa hembe, tengera vana dzakachipa kudaro kola, pinda pasheini yako pepepete, order hembe dzevana vako. It's not like unotenga hembe every day kola, wotengera vana vako hembe kusheini dzakachipa uko. Uya iwe mari yako yautambira anti mabhizi anobhadhara zvese, iwe chakungotenga chikafu maybe nekutengera vana vako hembe. Don't complain kola, zviri fair one. You let her go and buy those labels. It's fine. Iwo yako tenga izomboita mariko. Vana vacho vangani? Vana vacho 2 but musikana akakura 6 men. Saka anenge achiona, saka anenge achingoti waizuti kumimi ya always do it. No, tell your child kuti aiwa vaudze vana vako kuti just potato kids kuti nditi vanondipa mari kuti ndikutengerei. Handita kuita madhuze rekola. Tell your children the truth kuti madhuze esa kubhadharwa nadhedhi. Handona saka ininiwo takawirirana kuti woini ndokutengera iyi. Usaita kuti vana vava vainge baba vavo. Do that. Jema present zva wow. Hazvina kana basa kola kana asina kupa what don't give him. That way it's fair. Alright, thank you Kola. Thank you very much. Right. Varume vakawanda vagona vazitona notengerwa hembe guys. Varume vakawanda havazivi kuti vana vanotengerwa hembe. Mukadzi ndantenga. In fact, varume vakawanda havatozivi kuti spoon yemumba inotengwa. Havatozivi kuti chair yemumba inotengwa, sofa remumba rotengwa, zvotengwa nemukadzi. Handika mukona imba chinzi yakarongeka. Handika vakadzi handivaona. So vakadzi havatombozivi kuti kunotengwa chakati, kunodiwa varume havazivi. Zvinozikanwa nevakadzi. Handimaona. So pamunoti imba yemarriage yakarongeka, zvinhu zvakazodai zvakazorongeka, handitika kurongeka kwachona kwazvinenge zvichiitika mukadzi. Kana achitomupa mari yekuti anotenga, guys, nokuti kana achibhadhara mabills, let's be honest guys. Kana achibhadhara rent yavo, obviously vane vana pamwe anenge achitobhadhishandisa 3 bedroom house, handika vapedzapo obhadhara magetsi, obhadhara mvura, handika obhadhara council tax. Anti mazvona, obhadhara maybe kana kai insurance, mabhiri kai amai mwana, ndo mabhiri kai. Mabhiri achibhadharwa iwo nzita yaunda. Saka yako marodi isusu ndongoisawo mari yangu apa pahomo ndiyo mweya ndozobatsirawo zvangu nayo pano padiaries. Handimona kuziza kuti mabills kuri covered ndokutotengera vana pamasheini apa panana chi uchingopindawo uchingodaro. Handi mazvona ndo basa remari yako iyoyo. Munhukadzi nekutengawo chikafu chikafu ndotenga. Handimona because varume havatozoti kunotengwa chikafu. But ndikangomuti tipowo mari yechikafu anotokandira kana kuti ndamowedzera munotenga chikafu. Handi mazvona. So varume havazvizivi vakawanda. Kana chitomubhadhara mabills, I think it's fair guys. It's fair. Vangotengera vana oprotecta vana oti kune vana baba venyu anondipa mari kuti titenge, saka oita saizvozvo. Anditika I think ndonya iripo iyo president ngadge kutenga. Right. Varipo here vamwe vari kuda kufona. Okay. Hello Kola. Hello Kola. Hello. Dzimai imwe phone. Okay. Okay, ndazima. Right. How are you Kola? I'm good, and you Sisimeli? Ndiribo. Yes, ngatinzwe. Okay, ndachida kutaura panyaya dzemamarriage. Anyway, I'm also somebody who's been in a marriage for like 12 years. So, I've tried everything, you know. So, along kutry koko, munhu anobva atanga kuita zvitaitai zvake, munhu akutotanga kubaka paya. Then munenge muine ma-rules and guidelines amunenge muchishanda nawo pamarriage itanga kuti isusu we work as a team, we do everything together.
kana mafoni asingabatirano. So along the way munhu akazoungowana munhu akazonotsvaga munhu wakamboda naye kumashure vakapengesana zvokuti munhu kutobuda mumba paya. I know zviriko, so I just want to share with people how I survived that. All right. I focus so much on self-care and self-love. Ndakatanga kuzvidza kuti foni yake handichaitsvagi, kana even nhasi akauya akaisiya apa handitori neinayo. Also find something that will occupy you as a woman. Kuti okay, these things are happening at the moment, so what will I do for myself? Kangave kana uchitokwanisa, kangave kana even kakosi chaiko kaunotoita kekuti it takes your mind off from zviri kuitika, so that at the end you don't fall, kana kuti you don't sink into depression. Also allow yourself, panguva yacho I know zvinorwadza, I've been through it all, and try to pray. Kutonamata chaiko kuti Mwari, I'm not praying kuti munhu uyu maybe achinje, but give me strength to conquer this zviri kuitika right now. Give me strength to be there for myself, because sometimes panguva yakadaro unogona kuti murume ari kuitawo zvake, then poitawo ma-in-laws vari kusapota, and uri kutsvamusana nedumbu. Yes, so I'm just trying to tell my ladies, so zvinowanika kana zvinhu zvatanga kudai chatanga kubvondoka vatanga kuura. Focus more on yourself, zvekuti uchada kuramba uchiisa extra effort pamwe pachona, just give the energy yauri kuwana that time, zvinodzikisa pain. Ukada kuramba uchipa more and you're getting less, it will hurt you more as well. Amen. Yes, ndo zvandaida kungotaurawo zvangu. Yes, thank you very much, caller. Thank you very much, caller. Thank you for your input. As na cheta similar you okay, very much okay. Cheta sasa uri kuona kuti tiri pa live tukutofara idu, we are very much okay. Tiri very okay ufunge. Right, the guy things go on. Hello, caller. Yes, Sisimeli. Yes, Murisei. Ndiripo. Ini nangu marriage yangu iri right for now. But ndango yangu kana ichazoshata zvayo panyaya dzechihure zvayo. Tozozvona zvakuitika, but ndangoti ningodza vanhu advice wanika nyaya dzemafoni. Kune vanokwanisa zvavo vanotoadvise foni haibatwi. Ini ndane 3 years and a half ndine murume wangu andimbozviti tochi yake iri papi pafoni pake apa. So I think zvinogona kukubatsira futi wemunhu sedunga munhu pamental health yako. Zvefoni izvi exactly ndochite zvananda ndingotaura zvangu. True. Thank you very much. Nyaya yefoni mainzwa vanakula kutaura kuti sere nenyaya dzefoni. Kwanzi zvekurwadza zvoti kurwadza gaizika munota zvekutamba imi. Mamufa mangopinda marriage ma 5 years mukabuda, hamuna kunyatsogara mukanyatsopinda panopisa pekuti unosvika pakunyatsona kuti you know what, I'm focusing on myself, self love. Andika whatever zvanoita ndezvake, as long as achiprovide ndakutongoita yandiri kuita. Waurwadziwi nazvezvi. Unosvika pakutoona kuti no man, no, it's me. Let me focus on me, self love. Self love. Guys, ndakuudzai what to do. Mandibvunza ndakuudzai what to do. Protect your peace. Animona. Ini ndati ndofunga chero ndakawana izvozvi right now nhasi ndikazoona kuti nziri pamusoro erimwe yakadai. Ndosvika kuti burukai, vaipinda mugisa budai, ndemoitira uko. Handifungi kuti ndichaita zvandaiita makore ndaite kuti fight kugwa kudini guys. Takatindivara. Simple. Takatindivara ndochokwadi. Saka nyaya dzemafoni idzi. Guys, amene ndatini nitai yamunoda. As a phone, it's a no-go area for phone emunhu. And smell when you do the toxic mothers, I want to share my story. We are not about to nyaya toxic mother yake, but anyway, nasi tikuita dze tikutiri kumijolo kuma threesome kusuguro lokwatiri. Anditi maona, right? Phone itangunda kudza ima avakudziuya vachitsigira vamwe. Varipo varida kufona guys, varida kutaurawo kana kushare kana kubvunza mvunzo. Tine imwe nyaya toda kupinza chitu. Anditika saka itai kuti muone. Kwanzi munenge inini Sisimeli ndakatindivara aizve order unotovhunduka
chinongoti vanhu tofunga tinosiyana, unoona tinotosiyana, saka hauzogoni kuzotaura on behalf of somebody else. Andoona saka tichingoti ndikoko regai tingowawo. Hi dear. Hello, that's me. Yes, zviri sei? Moshe. Unataka kukomenta upanya ye avataura zvekuti vatengere ma-presents chichi ava ichise. Zvizvo zviri very normal, especially kune vanhu vakakura kumba kwavo background matters. Ivo vanofanira futi kutoti vachiri mukomana nemusikana vaimbotengerana here, aimbokutengerawo here, aimbokuendesawo out. It's not something chinongomuka kumarriage. Vamwe vanhu vakakurirawo mabackground akadaro avatombozivi kutoti mukadzi wangu anotogona kutokiswa pamberi pevana kana kubata ruoko. It's a taboo kwaari. Yes. Anongofunga chete kutongoti kudanana namba dzakapinwa apo. Saka izvozvo munhu ngaagare azvitarisa izvozvo. And then kuzouya paishu yekutoti zvanzi zvona kubatirana foni. Sisimeri zvamutaura izvozvo kubatirana foni, it's very true. Vanhu siyanai nezvokubata foni yemurume. Unozvipa BP ndiwe unless if you are ready kutozvudza kutoti apa tandaona and then chikandikuvadza inini emotionally and then I'm ready to pick my picks. We have been there, we have done that. Tinotozoona kutoti kuswera uchibata foni yemunhu kunoswera kutokustressa ndiwe unotonga uchadonha neBP. Yes. I was in that situation ndambobata foni sisimeri ndikasangana nemanotes. Unosangana nemanotes unoita kunge uchastroka kubvunda kudai kudedera nestress. From that day ndakasvipa kuti I will never do that. And now handitombozvinetsi nefoni yemunhu ndokuitarisa kudai. Nongoti as long as I happy munhu achiita zvinhu zvake sapapa mumba munhu achingeta vana vake, then that's it. Akamboita zvavo mashiripiti avo vakaenda. I never even asked kutoti munhu ripi ukiita nezvei kana kuti chii. Anongomusiya munhu akaenda akadzoka 1 ega. No questions asked or what. Unongomusiya munhu achingopengereka zvake utongoona kutoti kana makura ndichazotudza. Mozotudza kuti zvinosvika papi. Munhu ari kubhadhara mabills, ari kuchengeta vana, then I'm fine. Right. Thank you very much, caller. Thank you very much, caller. Right. Ndibopindura uyu pane abvunza mubvunzo wakanaka chaizvo kuti hanzi ko ari papiko. Ko hamutyi zvirwere here naJoyful Soul. Hanzi hamutyi zvirwere here guys. Vanoda kumupindurawo ngavamupindure kuti ko sei tisingatyi. Okay, hanzi na uyu inini I can't call but read. Right. Mupindurewo hanzi hamutyi zvirwere here. Shamwari zvirwere zvinongouya. AIDS ichangouya kana yanga igara ichangouya. Cancer inongokuvinga chero wanga ugara uri kumba kwako. BP inongouya chero usina kuhurigwa. Anditi wazviona. Zvimwe zvirwere zvinotobva mufamily. But kana uchara chigwere chokuti paponde kana kuti kudai so guys dear. Chinoitika nechekuti zera rako kana kuti zera reumwe munhu ari mudiki ari mucomment section umu ane 25 years kana kuti ane 34 ane 40 years. Handitika ari kuhurigwa nemurume wake. Akabuda chiri fresh achanotsvaga futi mumwe murume wachanotsvaga futi kuti adanane naye. Saka uchadanane naye wachagona amuvigire here futi AIDS. Hauyi nayo here AIDS. Osiyazvo oenda kune mumwezve handika unosangana naye. Unoziva sei kuti haana AIDS? Unenge uchingoita sei? Haazokuvigire here AIDS yacho? Haazokuvigire here AIDS yacho? That's my question to you. Unless you want wewe ndave celibate, I'm never going to do zvemurume kana kuti kudini. Etimbotora akunza kufona. Hello dear. Hi Sisi, how are you? Good, and how are you? Tiri kuona masingles akawanda ari kubatwa nezvirwere. Hobo masingles ane zvirwere these days. Ndoda kupawo hangu, kungotaura hangu zvandakasanganawo nazvo marriage. Vakuru vanoti kunyika dzaafirwa kunoda akambofirwa. Kana usati wambowirirwa unoona kunge vari kuurirwa vakapusa kana kuti vasina ma-options. Paunozviitirwa nguva unopinda muinonzi panic mode. Unopanika zvokuti haucheme, unongosingade zvamukuti unoita kunge munhu ari padhiragi rekuti haudi noise, unenge usingade kunzwa vanhu vachitaura. Unenge uri munyika yako wega yekuti nyange ukazora mafuta chaiwo haabatire. Ini ndakasvika pakuti ndaiti ndichitsvaira mumba ndaikanda mutsvairo pasi, so ndorowera mutsvairo pasi ndokugara pasofa ndobva ndaridza tsamwa. Mwana wangu I think by that time anga aine 4 years.
aindoona ndichichema kamwana kacho kachipukuta musodzi everyday. Munhu akatorwa anga akasiyana age different ne15 years nemurume wangu, zvichireva kuti murume wangu anga ari mudiki ne15 years kuna mai avo. Asi mai avo vakatoenda vakanointroducwa kumusha amwene vakavatambira vakataura kuti uchaenda. Manzwa sasa vataura kuti uchaenda, hama dzese dzakaita against munhu wani. Ndikutaura kuti hama dzese including vana bamini, vana tete, munhu wese wekufamily. Musafunga kuti nechewatadza ka, hauna chewatadza. Nyaya iripo ndeyekuti makatanga muine nhamo, ukazobudira ukaita kuti mudziyo twako and stuff, waita kuti mudziyo twako unenge wakunzi uri kudada. But hapana paunenge uchimbodada, unenge uchitoti kana ukatengawo shuga yatengwa nevamwe yako inoita seinonzinovava, kuti munozviona. Zvakazoitika ndichangoti rebesei mpichana nda kuzongoya kukupesa kwenyaya zvinozoitika pakupedzisira. Vakauya first makamboita zvekuti zvakufanira kuti muri kuno kuUK muri girlfriend yomumwe munhu motenga maiPhone 15 mutengera kana kuti muri 4 mutengera kana kuti mufamily 5 obviously munotodiwa. Madays wa Samsung yaive latest phone yaitengerwa munhu wese, obviously munhu yanenge achitodiwa. Munoziva sisi ndakastenda inonzi ground rangu ndakasati ndakambotaura, but ndakaita zvekuti pamusoro pazvo utodedzerwa dare rekunzi uchatoparikwa. Apa handina hama yandaudza kumhuri kwangu, ndikusvika kuti ndikaudza mai vangu vanoita BP, ndikaudza baba vangu vanoita BP. Hapana wandiri kuudza, ndiringochema chete ndega. Shamwari chaiyo ndandisina, ndasina wandaiudza, ndaingotambura ini ndiri one mwana wangu aizviziva, akanga ine 4 years. Unoziva ndakadedzwa dare, handambozwa kuti dare haufaniri kuenda iwewe usina hama dzako. Ndakatutuka mota yakanga iripo ndakasiyiwa, ndakatera nebhasi ndikaenda. Pari kwandaenda kumusha kumurume wangu, ndikasvika ndichienda kunogadzwa dare. Ndikanogadzwa dare ndaivewo mudiki because takaroorana ini ndine 19 yaine 22. Ndaendewo mudiki tikaenda ndikanogadzwa dare. Mozva kuti ndagadzwa dare chinzi iwewe unoramba kuparikwa nokuti wakaita sei. Then by that time ndakazoti wamunhu musimbi tiri padare paipai. Ndakazongoita mumwe ndagarwa ndakangosimuka ndikanongedza vamwene ndikati imi mai manzwa ndoda kukuudzai nhasi kuti chakandivinza pano sandimimi mawiri andakaita ndomaendera ndaita ini panoda kuudzai kuti handiparikwe. Handaudzati handiparikwe, ndoda kuudzati itai zvamuda kuita ndoita zvandinoita, apo ndandisina kana gwenzi kana n'anga yandaiziva. Just hold on. Ndotsana mwana. Sorry sis, mwana anga apinda sandada. Saka ndobva ndavanongedzera ndikati mai inini ndakuudzai kuti inini handibve pano murume ndichapira pano, nyangwe akati vakadzi 10 inde ndiripo. Munoziva kuti sisimeli vakabva vanditi wandinanga uroyi, kana vakanditanzi wandinanga something like wandinanga uroyi here, kuti ndikuda kukuroya kubve panapa, but inini ndoda happiness yemwana wangu. Muri kuzwa anzi ndoda happiness yevana vangu ndoyandinoda. Saka kana uyo akaya nemwana nemukadzi ndomutambira because handizotomba menchini. So ndikati alright, makambogarawo neni pasi ukabvunzawo kuti muroora chii chiri kunetsa. Hamuna, unongouya munhu tanzi makambona here kunge ashava tanzi handiwachire handibikire menikakusina vito handiwachire handibikire ndoenda nenzara urikuona here mama kuodawo. Hapana kana reason inobatika ine musoro, ndo marabhishi anenge achitaura iwayo. Alright, zvadaro ndobva vakagara vakatodanana zvekuti ungongojera uchingochema uchingodii. Zvandakazongodzudza musakadaiwo chema kwanyanya kurega ndisiye. Ndakangotanga kuita zvekuti unenge uchizvifarira wega. Akazoda ungokata akazotaura mumusi akati anzi pandakabuda ndakauya na12 AM andikadongorera nepahwindo because pfungwa yangu yanga yakundoziva kuti mukadzi ndikunge ari kuhura because ndandaona ungosandibvunze ungosina basa nazvo ungokuita zvinhu zvako. Saka ndaiuya izvo andakaita 2 times ndichidongorera na12 AM ndakunotoharira nani. Munhu akazongodzoka ega asi haana kugumira ipapo. Nanhasi anongoita zvinhu zvake. Unosvika paunoignore, makambosvika paunoignore munhu kuti mhendo ndozvaari ane chikafu aiwa handidi kunyepa. Ndizvo zvokuti tiuye kuno kumaprocesses ese takaitirwa zvese mumba mari anokupandi but panenge ashaveke kuti munhu anenge angori nedhimoni. Unoita kunge munhu akagarwa nechinguri. Nyangwe kuno kwacho anenge achingovhura mabhuranchi. Mamwe mabhuranchi anotokufonera kuti murume uyo utomudza kuti iwe siyana nenhare zvokunyangadzo. Unoziva kuti vanodhira varume zvokuti unosvika pakuti mune mabvutisa vana vamunawo kuti mune vana kuti muchizosiya ende nekwamune makabva mune zvinhu zvamakabhiuda. Vanhu vanoti hanzi chirwere. Unoziva here kuti chirwere nyangwe uri pai chinongouya ko kana taanacho kare
sofa yedu hatina but kona tanacho manje vakazozviitira mai guru vangu vakatozosvika pakuenda vaenda pamukuru vangu vatanga kurwara varwara vakandifonera last week vachinditi ina handikwanise kuenda muna bamukuru vako everyday boss ndiende nekumba kwangu ndakavapindura murume wekuti ndo zvandaikuudzai kuti chengetedzai vaura makuzviona zvakukunetsai endai munomuona mwana wenyu endai munochengeta vakazozviona but zvimwe zvacho zvinoitwa nevanhu vasikana munhu anosiya nekuda kwake tisimeri zvamutora zvemunamato zvemutoro takazvita asi kusvika paunokanda mapfumo pasi kuti uyu kwawo mwari avatomborinei avatomboziya nezvake anenge akatobva neko handizoti anenge akabva neko saka vasikanaka zvezveutanzi vanhu vakapusa vakadii ende the moment yaone munhu kuda kumba sesimende chandopo chandoziva kuti ungoendofuti mune murume womunhu hapana patichazomboti ndo zvinonetsa zvachona hapana paunofana jaya ndoriwane pijaya ne46 ndonoriwana kupijaya ini nditotouya kumurume wako sha kumurume wako itoti tigare pachida because tikutouya kune venyu tikabuda saka vanhu ngatongoti yakweyo isati zvamuta zvekuti ndinongonamatawo kuti izvozvi zvandiri kunyeperai tane almost takusvika 4 years tiri muno munyika munomu I think ari kuenda kumusha next week we are going to buy another second house yedu nekushanda vati tichibira second house yedu tiri pamwe tiringokakatsana zvingorova tichatongochembedzana ungodaro notodi ndomudi andigona kumuchinja ende apa munhu apa ende hati wangu hatambire musha nyangwe iyoyo yekuti munhu angaine munhu waine aita kuti anga asiri munhu wangu yaive shamwari toda kuti business haabvume kubvuma kuti anzi haabvume haabvume hazviiti nyange ukatonzwa mubata andoti iyaitawo munhu anotsvaga kwese tokuti zvirambe anotozviramba saka zvimwe zvacho zvinenge zvakungoda mwari vanoseka regai vaseke regai vaseke musuwa zvinoku especially zvikakuvinga wachembera sesimele vaudzei kuti unostroke that's why mchizongoti vanhu vanostroke ukahurirwa kuma-50 years kana kuma-40 years unoti unostroke straight away hanzi asi variko varume vasina vakadzi out there nai vangani naista how many uchawana ne40 years and above asina mukadzi kana kwana murume atosvika pa40 years asina mukadzi anotori neproblem murume anotori nedambudziko chairo saka ini ndichazogona dambudziko rake variko yes vakafigwa vacho vanenge vari vangani kombedzi tunamba yevakadzi vangani ngataure chokwadi ende aida kutora point yemwe kolambo taura kuti sometimes zvimwe zvinoenda nebackground yemunhu guys ungaexpecta kuti wakarugwa nemurume wekumasvingo kutengera maruva here ngataure chokwadi guys papoint imbodzoka kumasure murume okumasvingo anokutenga maruva here guys anoti kutambisa mari kune varume kolatara point yakucho background dzavamwe varume ka anenge akakura nyika kunchero kubata pendi yemukadzi handowati it's a taboo saka angazoita romantic zvokukuwachirawo here pendi murume uyu anganopinda here mushopu achinotenga pendi hakwanisi saka kune background inokaunta hanzi kumasvingo ndobva kumasvingo ini saka nditoza ndoziva hanzi simeleke ndinosurvive with a man I can survive with a man but I choose to be with my husband I can survive 100% 1000% tisina murume but I want to be my husband because I love him iduzvi but ndomuda idodhi but ndomulava ndomuda I can survive without him but ndomuda akadaro wazvona idea uya right Sisimeli I can't call but you can read Sisimeli ndinoshuvirawo kumbochengetwa nemurume wangu ini kumbonziwo mari yako kumbonziwo ati mari yako ita zvaunoda ndanzwa nemabills anyway rent food fees nyama chaiyo anotenga kana achida kudya hake maguru kana matrotas mari yake hamene kuti anoiseipi anenge achingoti hana kwavo kumba ndinochengeta vabereki vake nepandinogona ino vabereki vangu vakafa but tina natete nemaangus but hana vanombotaura naye kana kutumira ndafidza Sisimeli now this is complicated guys this is guys muri kusekei guys animona muri kudzwa guys zvitogona kola muri kudzwa zvitogona kola guys muri kudzwa kola hanzi inini ndi murume wangu anditomboshuvirawo andichika kuti atengewo grocery mumba abhadhara mapills ndini ndinoita mapills ese mumba iye anenge achiti handina mari musi wanotenga nyama handiti ndiyewo kuti anenge achida kuti atenge maguru handitika
kana kuti atenge matrotas ndopanonotenga izvo zvachizvida animazviona ndopanoti ini guys regai timbopota tichivatuka vanhu zvine basa here asikaini regai tipombonoke isu animaona saka ari kuti vabereki vake vakafa iye haachengeti vabereki vake anochengeta vabereki vemurume zvakare handiti saka murume uyu ari kuti ndanetsa ndapfidza nemabhuzi ndoitawo sei yes saka macoment section mwakati ngaende kwadokta choga vanobatwa mabhachi varume ava namatra marriage yako ndozvinoita dzimba saka uri kumudini naikola nganyimwe chikafu chinoitika chokuti majimba anopedza kubika vamwe ndopedza kubika akagarira atove mumba anenge atogarira akatogara mumba kutoda kutodya saka ungadzomunyimba here chikafu guys hazvizobudi hanzi ini handinga zvikwanisi kubhadhara mabhiuzi pamabhiri apa mai mwana pamabhiri apa pamabhiri apa kana hanzi read again I didn't understand hanzi is not a man pakadaro okay ari kuti sisimeli I can't call but you can read ndinoshuwirawo kumbochengetwa nemurume wangu ini kumbonziwo mari yako ita zvaunoda ndanzwa nemabhiuzi vedu rent fees food nyama chaiyo anotenga kana akuda kudya hake maguru kana kuti matrotas mari yake hamene kuti anoisepi anenge achikuti hana kwavo kumba ndinochengeta vabereki vake nepandinogona ini mai vangu vabereki vangu vakafa but toenda titiri maanguzi but hana wanombotaura naye kana kutumira hake ndapfidza sisimeli saka muri kumuti chii hanzi edward kana ikaramba kuedha chemherero paunofona iri kuti connection failed saka fonai nhamba dzekufona dziriko pamabhiuzi apa ndamuwira tsitsi guys pamabhiuzi apa halo kola right chachafona futi pamabhiuzi apa guys pamabhiuzi apa okay inyaya dziri kuya nevanhu right ndichadziverenga pamabhiuzi apa fonai mucontribute guys pamabhiuzi apa guys somuite zvichida kutobhadhara kwamabhiuzi waya mwana nezvose maimwa zvinongana akatorega kubhadhara mabhiuzi saka nenichakugarirei ndichakugarira ndomunga ndomusa ndotosimuka ndichitoenda iwo yangu guys kana mabhiuzi ati afanisa bhasarwi ukatototi anobhadhara zvose guys takatogara zvose zvitongoitwa maimwana isi tichingoisawo dzedu pamapoketi apa kana tichitoitawo progress dzedu wokumusha uku svo kana arega kubhadhara kana guys ari kutaipa rega but at least macomments ari kumaona apedza kudaro varume vakadaro ndo vasingaburuki guys anovatira usiku hwese aripo varume vakadaro havaburuki guys havaburuki varume vakadaro havaburuki pane kolabhonyora pakati inini ndinoona soti vakadzi vakawanda vangugarira chii vangugarira mabhiuzi kola unenge une kauchokwadiwo mukati kauchokwadi unako mukati kola kauchokwadi here ndokwawaposa wati dyo koda ati vakadzi vakawanda kauchokwadi unako wakati ngo defonera vari kuona tinzi kuti vari kuti tichaita taira ndafeni chaita rega timbopedza iyi first idea because ndofanwa kuti ndiite hold on call ndofanwa kuti mangwana ndofanwa kuti ndipedze nhasi mangwana ndichifana kuita imwe live neumwe munhu panapa handichauya naye hot city kune hot city yadzoka hot city ane maprograms ati adzoka saka muchazoona flyer kune hot city mangwana kusura mangwana manje ndinenge ndaakubasa kusvikira tozobatsira kana ndari off animaona saka ndingati ndi kuti ndijingise nyaya idzi saka kola handei sisianguva ndisimu situation ka but ndangofonera mainina vari kuti murume atenga maguru nematrotas ingavapfire dhendi varufirei neno zvakaoma kodi chikara havapo vaita pane kwavainda chikara kune kwavainda havapo pakaipa kana tisina shuga munhu usatsve babai thank you very much call right regai tinoti ataipa here apedza here asati achiri kutaipa alright hanzi
kune vari kuti ndakagarira bota, hakuna bota riri kudyiwa Sisimeli. Ndakatomuudza kuti unoriwa nepi simba rekudya bota usina chaunoita apa kuzoinvita mafriends nehama guys murume uyu kana vedu wedu. Kwanza kusisina bota ratakutoita. Ndakatomuudza kuti as long as unoriwa nepi simba rekuti udle bota iwe usina chaunoita pano pamba. Anzi apanotoinvita hama dzake nemafriends kumba. Vari vanhu zvanoita kuti uyaone kumba kwangu. Uyaone kuti mba mukadzi ndiye ndingagadzira mba munenge muchiningirira. Because pakaipa ende zvakaoma murume uyu my sister amene kwanzi nevamwe pira attend but choice ndeyeni zvakaoma amen hanzi akadyiswa. Hello dear. Yes. Alright, ndanga ndiri kutaura nenyaya pane vari kuti hanzi vabereki vake ndinochengeta. Dai madzimai siyanai nazvo. If kana munhu achiningirikina asingachengeti vakuvabereki, iwewo siyana nazvo zvekuda kuita hero uchichengeta vabereki vemunhu, because kusuwa chinobhondoka. Trust me, most of them these in-laws, they stand with their own, no matter how much you are hurt. Vanomira nemwana wavo vachiti happiness yemwana wangu. And you at that time, you start to think all the things zvikuita sei zvaunongochita. Focus madzimai nevabereki venyu, mochengeta vabereki venyu. Zvekuda kuita mahero kunzi mainhingi muro rakanaka akazodii muchitumira madzimari muchiti bamunitete bamukuru vese muri kungopa mari. Try to invest that money muzvinhu, because I've done that. Sisimeli ndaive munhu wekuti angonzi mwana arwara unokwazvarwa mwana haana chakati wotumira mari, but musi wachakabvunduka, then I started to know kuti uyu munhu ndozvaari koine ndaiti makore ese tineri imwe tiri kuwirirana, but wotozoona kuti aiwa uri wega. Saka ipai varume ngavarite nzvimbo dzavo, kana ari mabhiuzi ngavabhadhari, kwete zvekuti woita baba woita mai zvese, because now taita problem yevarume who are slay kings, kuti they want submissive wives and who also providers at the same time. So ndo mashoko angu aya Sisimeli. Wow, thank you very much. Hanzi izvo siyana ina kola, hanzi siyana ine kuchengeta stereki hama dzemurume, nokuti kana chabvondoka ndipo unoona unhu hwavo, vanomira newavo kuti happiness yemwana wedu comes first. Iwe unenge watokandwa uku, watofirwa uku, watove chepisi rapedzwa, watofirwa sedhendi. Hani mazvona. Saka kola ndo zvavari kutaura. I think my sister, we need to have a talk one on one kuseri vekuti murume asi kuita maduties and what no, this is not it. Right? Uyanyora hanzi Sisimeli ini ndaneta hangu nechihure chake ndikatumira mai vacho ndikatumira mai vacho message mascreenshots akazonzwa zvakunzi muroora ari kundidherera nanasi havatauri neni. Uyu hanzi anganeta nechihure chemurume ndokutora mascreenshots ese aihura emurume akabata mufoni kwakutumira vamwene. Saka vamwene vakuti muroora akandidherera havachatauri nemuroora. Pane mahaidhi andanchida kuti nditaure nawo ndiverengesa alright, uya kuti dairai foni yangu, dairai call yangu, share story yangu, right? Ndatimbotanga ndaenda kuverenga mahaidhi auya, pane mahaidhi aripo. Zvakaoma. Hi dear. Yes, kuri sei? Ndanchida kushayawo story yangu yandakasangana nayo ndiri mumarriage. Taenda kusemuchechi ndobva anonyenga hanzvadzi yamufundisi, vabva vatanga kudanana ndisingazvizivi. Saka madays aya emaprayer and fastings ndaingozvirota ndichongoona madreams vachiita kunge vanowirirana zvezvongoti unongosinganzwisise kuti chii chiri kuitika. So after some time ndopandakazoona musikana uyu abva group abva asvisa iye nekuedhera murume wangu, ndibva aedha inini ari makuseni kutomuka ndikutarisa foni yangu pachaja, ndobva ndaona akaforwarda zvese zvavaitaura nezvese zvavaiita. Abva nditi zvoni look at your husband, or let me say our husband. Murume akabva angoexitawo mugrupu muya haana kubvira ambozouya kumba achiti sorry kana kuti chii, akangoact as if everything is normal.
inini handina kubvunza pani ndakangobatikana. So nyaya iripo izvezvi takunetsana mumba hatisi kuwirirana zvekuti zvakusvika back to after 7 mumba yemukati. Anongoramba achichita iye musikana wekuchechi asiri wekutanga. Vakatowanda awandisa zvisingaite vasikana vandakambobata kwetoti tobatirana mafoni but hamene zvazvinongozviita zvinongobuda zvega. Unongopedzera wakuona wega nyaya kuti uyu murume ane zvaari kuita. Saka izvezvi manje nenyaya yekuti akuda manje bonde mumba yemukati hamuchisina zviri kuita. Akufonerana nehama dzangu achidziudza kuti hanzi handisi kuita anonzi handisi kuita zvinhu zvandinofanira kuita mubedroom. Kufonerana baba vangu, hanzvadzi dzangu, ana tete vangu achivaudza izvozvo. Akutorongedza mabhegi achiti ndofanira nhamba kwedu. Apa Sismeli ndikakuudzai murume haadi kuti ndite shamwari, haadi kuti even kuchechi kwanga kukomplaina zvanzi handifaniri kuenda, ini hangu chechi ndichiri kuenda, but musikana uyu haachauyi kuchechi. Kuzi vakati nge vatozochinja chechi vakunamatira kune imwe branch vakuenda kuchechi koko. Saka ini ndakangoto ini handingachinjaniswe kachechi nemunhu akaita jhure muchechi. Ini ndongoramba hangu chienda kuchechi, handingakwanisi kuchinja chechi. Saka akasvika pakudza hama dzangu akati iwe unofanira mwana wenyu haasi kuteerera, haasi kunditeerera mumba. Apa ndikakuudzai kushanda haadi kuti ndishande. Kuchikoro yakandiendesa kuchikorowo kunoita zvimakosikosi because ndakatoona ndikada kugara futi pamba pacho. Hapana zvandinenge ndaita, ndinongoswera ndiri pamba, handina kwandoenda, handibvumirwe zvashamwari, handibvumirwe chero kuvhisana nedzimwe hama. Saka ndakangonoti regai ndizviitire zvimakosi kuitira mangwana zvikazonetsa kana ndichirongedza mabhegi uye ndononowa nawo pekutangira. So nyaya iripo Sismeli ndeyekuti even chero akakutengera chinhu anotokutorera kuti ye chakatengwa nemari yangu. Asi mumba unenge uchifondoka uchiita basa rese mumba. Chikafu checho mukaenda nese mushopu ndiye anenge achinhonga kupusha troli achinhonga kuti mumba munoda riko, mumba munoda maspices, mumba munoda zvakati. Iwe ukaenda uchinonhonga anotopopota kunyadziswa. Munoziva Sismeli pamatiu paipai unonyadziswa kunzi dzosera chakati dzosera chakati. Ndakatoona kuti Sismeli zvakaoma izvezvi kutaura kuno bhegi rangu rakarongedza bhegi rangu akanditi uri kuenda mumba kwedu. Saka uri kuenda mumba kwenyu kudozi haudi kundipa bonde mumba. Saka inini ndandiona hangu mameseji anga achinda vanhu mumacomment section. Mukaona vakadzi uchigarira murume anenge sometimes it's because of background. Unongositorina kwekuenda unombotraya kushingirira kuda kuti imba yako imire but munhu achikuitira zvakadaro. Varume vese vanohura, vashoma vasingahuri, but pane pamwe pekuti unoshingirira but ukaona kuti munhu akukubatawo nekuseri kweruoko guys, kungoudza munhu chokwadi anenge ari baba vemba but kungomuudzawo chokwadi kuti zvauri kuita zvakashata zvakangonaka. Hapana kana kuti unenge wamudisrespecta, zviri kwese but pane zvimwe zvinozonyanya. Baba vandigere nava ndikakudzai vanogara vachikutreshena buda mumba mangu, buda mumba mangu, buda mumba mangu, hauna kuprovida muno. Chindisiya kandindonotsvaga basi, haudi kuti ndindotsvaga basi. Kuti tanga tofonera nhomba kwedu achivaudza kuti ndindakamuendesa kuchikoro, makosi waya handindakamuendesa kuchikoro. Saka kana asingade nezvangu ngaadzosere mari yangu yandakamubhadharira. Saka ladies, ukaona uchitaura kuti hanzi inini ndinobuda mumba imomo because murume haasi kubhadhara mabhiusi kana tari kubhadhara mabhiusi, unenge une kwekuenda, unenge une pekutangira. Pane pamwe woti unotongoshingirira because unenge usina pekutangira, but kana wanapo pekutangira unongobuda mumba macho. It's not the end of the world, unongobuda. Saka ndosvika zvandachida kungucheyawo Sismeli kuti ndoda kubvunza hangu usati wadona. I want to ask you, kana uchiti hauna kwekuenda wakabvepi iwe kuti uzorogwa nemurume uyu? Like Sismeli, inini handina vanhu vabereki, ndakatokurawo ndichitochengetwa. Kupi? Saka pane pamwe pekuti unenge uchinyatso wakakura uchichengetwa kupi? Ndakakura ndichichengetwa navamukuru vangu, mukoma wetete wangu kuZimbabwe. Havachisiko here? Variko. Saka ndokumba kwenyuka ikoko, ndokumba kwenyu. Aiwa, akanditi enda handivambi but vanhomba kwedu ndakavaudza vakati aiwa kana aneta newe ngaakudzosere. Ndosikada kuti tikutore izvizvi. Anofamba achiudza vanhu kuti kana kuti anofamba achizotaura kuhama dzake kuti vakanditorera mukadzi.
but ndawachiti hauna kokuenda ndikati aiwa tibvunze kwawakabva saka kwanda banguru kwakakurira ndoumba kwenyu ikoko baba vako ndokumba kwenyu kana ati uniko kuenda unako kweiwewe zvawakabata macertificates ese ayakoda uri kudi kutsvaga basa ndatraya sisimeli kutsvaga basa racho ndiri kuapply ndakaita zvechild development zvezveECD ndobva ndapedza ndikaita zvecaregiver saka iye wacho ari kuda kuti tiapply tiende kunze kwenyika but ndine wari yekuti kana achindidai tiri munyika inoyi watimo kana tikazoenda kune imwe nyika ingoendai kunyika mai mwana kola uchero kana chena kunyika kwasi munenge magone imwe nyika kagaiti munenge magone imwe nyika mabasa anetsewa yaunawo iwayo emacertificate aunawo haanetsera kanodaro kaunongokontinya kandi une macertificates wayo ndo yekunyika dzimwezvo apa mari yake haadi nayo nongoshingoti mari yangu katengerwa chinhu anokutorera musi unono yakanditanzi haunaowacha maworkshop wanga uchitenda nenda kuchechi kola aishuwa kuti muri mwenye asingochani aishuwa aiwa ndikutongobvunza hangu aiwa angodakaringochani iye bisexual inoda vakadzi nevarume because pakuti nonga magosara chinonga supu chinonga chiapa pandiita confusion chero mugoti anotoziva kuti mumba muna mugoti meli kutoti mumba mugoti wakatyoka regai titenge mumwe mugoti handimazviona because bisexual vanenge vachitoziva nevanoziva zvinhu zvese izvozvo izvo handimaona saka indachidongotaurawo sisimeli vekuti mwoyo unopedzera waneta chero bedroom acho hapana chinombozoitika bcause anenge achikubata neruoko mwoyo mafeelings awo anopedzera apera anotopera mafeelings aya that's why muchizoona mwakadzi achizofura mamwe mabranch kunzoko of which is not good hako kufura branch but unenge uchiona kuti uri kutreatwa munhu anofanira kutreatwa kukupa chinzvimbo chako samai mumba kwete kuti anenge achingokuita kungameno chimwe chinhu then wokuhurira futi pamusoro pazvo ozoziva kuti uri mukadzi waungana akuda kurara newe mumba yemukati kuomera kwacho kwakaoma sikana kuomera kwacho kwakaoma vedu and anenge achingoti hama dzangu zvakazoti hama dzangu and anobva akuita iwewe ndiwe victim kuda kuvenganisa nevanhu vaya vekumba achivafonera achivaudza kuti mwanenyu haasi kuteerera mwanenyu haasi kudi but unenge uchizama kuita zvese mumba uchizama zvese saka zvinonetsa zvemudzimba izvisisimei zvakaoma kola saka hanano decision ndenyu kola modini bamukuru variko henyu mugona ndaramba kuti macertificate ramakabata rambai muchiapply muinde kunze kola hakuna abuse kuno kwamumbo abuse manje munongoprotetwa nemutengo chero kwamaenda ambo abuse manje munoprotetwa nemutemo so changoramba tichingoapplyavo kana zvaitawo tongana nevana ivavo tongoenda vana vangani itu shame sorry kola ish I hope all will be well aiwa zvichanaka maita basa alright dear zvakaoma zvakaoma apa makolos awandisa tikaidzipedza here nyaya idzi nhasi
ha zvakaoma zvatinoitigomba nevana vedu wei izvo ifoni call yandiri ku hai chedza ifoni call yandiri kufonegwawo iyi handitika ndanda kuisai pamute guys ifoni call iri kutofonegwawo vana vanenge vachiita musika wavo vari chigurupu vaonekwa vachiita musika wavo mutauro saka ndo patiri kufonegwa kuti tine vana venyu kuno kuti kufonera vabereki tine vana venyu vari kuita musika wa vayamutire vana keri vaya vadiki vasikana zvakaoma saka ndangoti aiwa varilisei vauye varilisei vanoziva they know their way out apa zvazvatiza kuchikoro maimwana zviri gurupu zviri 7 zvakadaro iyo namba 7 yanetsai right handei mberi okay some pane munhu ari kusapota panapa ari kuti I agree with Kola Sisimeli. Indeed, I have relatives, but I grew up in an orphanage. I don't feel safe at all at my relatives because they like money so much. And usina, you are not regarded a human. Saka, I'm just building my empire. Mbamangu Chinesa. Then eventually I will leave. But for now, I don't have anywhere else to go out. Sure. Okay. Guys, hello. Zawandisa na kusenda. Hello. Hello? Yes, dear. Yes, Sarah, Sisimeli. Yes, ndo patiri papo. Hello? Yes, ukuzwa ikona. Yes, dear. Dzina imwe foni kumasure. Alright, muri sei? Mushe kuri sei. Alright. Manyarara. Yes, tikuzotaurai tikukunzwai. Sisimeli, inini ka ndikudangodzwa hangu handine nyaya yangu. Ndakambofona kwamuri weibheki ndichazokufonerai zvangu ndokudzai but I think ndikakudzai nyaya yangu munondisiva. Inini ndakagara nemurume ndichigara naye pamba pedu, pamba pamai vangu. Saka murume aende abvisa Simeli achiita zvemagirlfriends because aitake advantage. Ndakapindomba ndiri mwana mudiki. Ndezvokuti unenge wakapererwa uchingoda kuti ndaita zvekutarisa vanhu kunzi aiwa marriage yakatopenga. Saka uchitsva urimo uchitsva uchingotya kuti ndikarambana nemunhu uyu vanhu vanozoti kudii. Simeli ndaigara ndaitengerwa kubva kudomasi kubva kuonyeni. Hapana ndaisa mari yandaipiwa ndoti ndaitopiwa kana yaitova $10 yekunenge wasirwa uchinzi kana kuti utenge hupfu. Handina mari yemurume yandaimboziva ini Simeli. Kusvikira ndakaita cry out ndine hama yangu akafona kwamuri handidi kunyepa. Vanhu vakandiudza vanhu vakawanda vakati utobuda marriage momwe. I think zvakawanda ndakazviexplaina ipapo. Ndichazokufonera yangu kuseri ndozokudzai pandari. But Simeli ndakazozvisimbisa ndakabuda ndine vana 3 vadiki vanga vari vese vanga vari under 10 ipapo. Ndakamusiya murume iyeye ndakatanga kuita life yangu. Mwari vakazondikomborerawo nhasi ndiri kuno kuChambi. Iye arimo muHararomo ari kungopengerekawo atova chibaba chihombe. Munoziva zvamamushara kuti munhu 40 years vanhu vanotanga kuona kuti ndione problem. Vakadzi vese vamagirlfriends aiita emasaloon vachindidadira vachidii vese hapana achada kugara naye bhozi vainakidzwa ndichigara naye inini ndichimuwachira ndichiita zvese. Ko zvino havachadi kana kuti akugara ega at 40 years. Apa vana hauna, mukadzi akatoita life yake atonemwe murume akatochata atoita life yake. Saka ndangopo vakadzi vari mudzimba umu kuti pamwe pachoka pane zvimwe zvacho it's not worth it kugarira. Kana una hako kuti hapana kwauri kuenda pati nekutsvira ikitaura chokwadika inandona hangu zvichiti. Because unozvivharidzira vamwe varume mahandbrake mulife anenge asingade kuona uchiita zvinhu zvinobudirira. Ini Simeli ndaingoti ndikatanga kuti ndakuita course kana kuti kuendawo kana kitchen party nemamwe madzimai ndandiri mwana mudiki ndaizvonzi zvechihure zvokuti hazviti ndaiswera ndakagara kumaraini kugeto pamusika nevamwe vakadzi nchiti kana time dzakwana dzekunobika akudzoka ndomhanya ndonobika. But ndakazozviona kuti inini nganditori mukadzi mushunu pandiri pano munhu ari kundiabuse ari kudipa takaita reach out kwamuri pai ndakatanga kutozvishingisawo. Saka handingoda kutenda zvangu. Right, thank you very much Kola. Thank you. Hanzi naKola buda. Kune zvimwe zvinhu zvokuti haukodzeri kugarira. Kana waona kuti zvatanga buda ubudiri uende. Wava murume kwanzi ndakasiya ndikabuda nevana vangu 3 ndikatoenda kudiaspora.
iye ari kungodzembereka umo arimo muharare, right? Hanzi chi haisi Simeli, inini to be honest, phone inondinetsa kusabata. Baba vekwangu ndi truck driver, but havanete. Ndakambopinda busy kutevera magirlfriend avo, mari dzavaipiwa zvikamboita kunge zvave nani. Nhasi ndapinda kuFacebook kwavo kuinbox, ndaona mashura vari kutopindira even mafriends angu. Masikati ndaona musikana asiya nhamba, amushuwa angakumbirwa vabvisa chat. So zvandaita ndatora nhamba ndikavhura new WhatsApp, ndiri busy kutaura naye kunge chikomba chake. Ndakavamirira kuti vasvike ndizonyatsodzwisisa. Chinondibhuwa baba ava mari havandipi zvachose. Last year ndakamboona ane magirlfriends 4, ndikavagadzirira gurupu rakanzi ini nemahure angu ese. Sisimeli mugurupu makatukanwa vanhu. Ipapo akambochinja akazotsvaka kundipawo mari. Food anotenga renda anobhadhara, but zvokuzondipawo yepasaidi haabate zvachose, right? Saka uyu ndikola iyi iri kutoitika izvozvi as we speak. Atopinda muinbox memurume akatona nhamba zvaitika nhasi, atotora nhamba izvo atocreata chi WhatsApp chake. Saka atotaura negirlfriend yacho zvita kunge baba, kwai tichimirira baba, kwai ndakambovhura gurupu ndikavaedha vose tiri 4 mugurupu umomo, mukaita hondo. Asi chanetsa ndechekuti truck driver zvese vanoita, asi kuti mari yepasaidi chete ndo yavasingaiti. Ndozvo zvimwe zvinhu zviri mumamereji dzedu idzodzi dzechinema idzi. Halo kola, mukaita hondo. Halo kola, vanhu musafone mwene mafoni too, right? Hai Sisimeli, murume wangu aihura zvinoshura. Ndikanotumira mavoice record achitaura nemagirlfriends ake kuna mama, vanove vamwene vakandichemera hanzi mukundipa mutoro. Ndikavati mwana wenyu ari kutondipa BP. Kubva ipapo shasha yakabva yadzikama. Uyu hanzi zvekwa zvakashanda. Halo kola. Hello. Yes kola, dzimai phone imwe iri kumashure. Ndiri kuda kutaura naSimeli palive. Dzimai phone iri kumashure. Alright. Hello. No, tikunzwai. Alright. Ndaita kakutsamwa nemadzimai ari kukona. Ndoda kuadresa nyaya yokubata zvayo phone kana usina kusimba, yes, but in other aspects yakanakira kuti kana murume achironga zvaanoronga, it gives you knowledge yekuziva zviri kuitika and wo plan accordingly for yourself. And ndichibata panyaya yamai vati ndiri kuchengeta murume uya wemabhiuzi, asingari kubvisa mabhiuzi, iwo opindira kuchengeta hama dzemurume nokudii. Vakadzi, we have to learn to love ourselves and look out for ourselves. Let's be selfish sometimes, because inandoni reason yekuti iye vabereki vake vakashaya otisa kana vabereki vemunhu asiri kubhadhara mabhiuzi baba vakavachengetere. I think as a woman, if you can pay your bills, utori pari right. Why are you still staying with that guy? Why uchiri kumikisa kuda here zvazotaura kuti bonda hapana? Saka indoda kuti zvisati baba vari kuvadii, ari kungoda kunzane murume here, asi achiziva kuti hapana. Saka uyu andigumbura iyeyi uyu. Then uyu ati handina kokuenda asakakurira kwanhaba mukuru. I know it can be hard, but ukarongedza iwewe ukanosvika ukataura namadza kuti ndakundikana wekuchengeta nguva iyoyo uchitsvaka basa kana kutotanga kutsvaka remumba chairo woshanda uwane mabviro pamunhu uyu. Because for how long are you going to be dragged by this man achiti ndakakuitisa kosi ndakadai? Kosi akakuitisa, yes, but you contributed something to this marriage. Saka ngaatore zvivindi asamirira kunzi rongedza mumabhegi endawo kudzinga. Uyu murume ari kuda kungomuitisa uyu. Wozoona wati up 50 years, you've got nothing, wodzingwa usina kana chinhu. Ende kuya kuna naba mukuru vane time frame yangu vachitokunzwisisa kuti pamwe zvinhu hazvisi kufambira. But wozoti wakuma 50 years wakuda unotanga life. Give yourself grace yokunzwisisa kuti murume akakusiya is not the end of the world. You start from somewhere, you build yourself, uchawana umwe kana Mwari akakurongera zvinhu. As women tinotya kusiya dzimba idzi. Tinofunga kuti hapana chakaipa. I'm not saying kana uri mumba uchiona kuti unogona kumboshingirira uchiita sei zvichibuda,
but sometimes that is extreme yokuti hauna happiness, you can't even work. Kana kamuka akafa odii, kana unga uine vana odii, wochidzokera kwabamukuru vaya nevana kuti baba vevana havakafa ndauya kuzochengetwa pano, because hauna pekutangira kani. It's rather iwe ubva watongoita decision. Ndaona ma-excuses akawandisa. Iye ari ndine mapepa ekuti ari kuti ndine kunze kwenyika ndakutyira kuenda naye. Of which I'm thinking ikuru kunzi aenda kana UK kana America. Iye anenge ava kushanda, ava nemari yake. And I think laws, they protect women there than kumba kwedu kwatiri. Saka kana wazosvika kuno wakushanda uchikwanisa kuzvimirira ega, it's a decision kuti baba, because I'm sure baba ava vari kumuti uinde kunze kwenyika vari kuda kuuya vari pa-dependent. Iye ari hawana mapepa. Saka iye anenge achitori pari right. But I felt like ane ma-excuses too much ekusada kubva pambapa. Because ina hangu I believe rather kuenda pambapa ndisingafari dziri hama dzangu ndonosisa kuti ndiripo until I find my way than an abusive husband. True. Those are not downgotaura chete. True. Right. Thank you very much. Thank you very much, Kola. So, Kola, in other words, varku promoter self-independence. Kuti mukadzi ive unogona kuzviitirawo zvimwe zvinhu mukati muupenyu hwako. Ukave nemari yako, ndimaona, ukave nemari yako, hausweri uchinetsekana. Tisu tiri selfish chete guys. Say nangu I'm very selfish guys. Because ndisingadi kushandisa mari yangu zvokubhadhara dii. Ndimaona. But mari tichitodzitsvaga. Nechida kuita tunhu twangu pakona apa. Handiti. But kuri kuti the worst comes to the worst, nhasi ndabuda, aiwa ndinozvichengeta. Ndinotozvichengeta ndikati ndiramberi nelife yangu ndichitoenderera mberi zvekutodaro. Handimaona, because ini ndinogona kutsvaga mari, ndinogona kujingirisa, ndinogona kumiramira. Handimachiona. So zvimwe zvinozowedzekwa pakuti hauna chaunogona kuita, haushande, hauna chaunoti ndinoita, wakangogara. Saka wakugarira kuti chingwa zvese usavi, because vakasatenga, handimaona, pamba panofiwa nenzara. Handimaona. So independence taurwa naKola kuti zvisunungure iwewe pachako. Ukaita mari yako kana pachirwadza ugarira abuse unobuda, because you can take care of yourself. Taura chokwadi, self empowerment zvataugwa neuya uyarugarira ari kubhadhara mabills zvese and everything zvese. She's self empowered. Where would she stay, keep on being there? Ngabude murume usana chingokondya kubhadhara pamba ipapo, because ndorungobhadhara. Handiona ungosana chingorama life yako ipapo uchingoita yaunoita ipapo, because uri kungoshandira. Handiona bonde racho futi hapachina, toti pamwe kuda kunga uchida bonde hapachisina so far. Saka zvinani kungosara ukadi andoziva izvozvo kuti gore ratopera kudai kuchauya chikafu, kuchauya chi, anenge achitoziva, akatogacalculata chikafu chauri kushandira iwewe. Saka bvita kungowa ameno ipapo, but decision ndeyako Kola, the decision is yours. Hatina mbodaro isu aticha, hatina mbodaro, tati munhu akapfeka bhutsi yake ukawaya kushinya unokurura. Tati mumwe nemumwe ane bhutsi dzake dzakapfeka, ukanzwa bhutsi yako yakushinya chaiko chaiko kuti yakushinya, unokumura wega bhutsi yako. Kana usingadi kukumura, pfeka bhutsi yako, hatiudze munhu kuti siya murume wako, siya marriage yako, kana kuti garapo. Kana waona zvanetsa, move. Kana waona kuti ndiri kuda munhu wangu, gara. Hello Kola. Hello Sisimeli Makadini. Mushe muri sei? Tiripo Sisimeli, nyaya dziri kuitika mudzimba umu dzakaoma. Kungoti vakadzi tinenge tichiudzana kuti ngatishingirirei, asi indavhurwa ronda chero nekuti unosiyirwa chirwere. Munhu ozokushainira okudadira. Zvakangooma, ndavhurwa ronda rakaoma, nanhasi handikoni kana kuita move on. Wasiyirwa munhu oiyo atoita move on achiita upenyu hwake. Saka vari kushingirira zvavo ngavaone kuti zviri necessary here kutaura chokwadi. Ndo mashoko angu iwayo. Right. Thank you very much. Andimanzwa Kola avataura pachikuru, avataura zvakawanda, vangoti ndavhurwa ronda, unorwadziswa, munhu anozokusiya, okusiya wave nechirwere, handika unorwadziswa, vataura pachikuru, handitika ane nzeve dzekunzwa anzwa. Right. Iyi topic iyi haisi topic inopera ne1 day. Yakuvharidzira kuti titaure dzimwe nyaya panapa, because akawandisa makozi acho. Right. Handei panyaya yekuti ndodzibata nzere guys. Tine bhatiri rakareba sei? Bhatiri rangu rasara chini. 41%.
rinotichovhera 41%. Saka ndakukata guys, ndakukata. Hanzi mudzimai mune moto, tichazodzoka zvakare rimwe day. Hatingambopedzi kuzoda kubikira murume wangu. Saka ndati ndikapedza kuita live yechituika handiko zvino anenge atochai saka atove murodhi kutouya. Hanimaona. Saka anosvika manje anoda kuwana ndabika. Hanimaona kuti adle. Hanimazviona. Kuti ndimubikirewo. Saka regai ndikate apa tidzoke torova kana 1 hour yakumbirwa yaya kuti titaure nezvayo, then toiti wangu handitika topedza zvedu toinda. Mangwana tine special guest handika ichange ichiuya panapa. Mutoona flyer hot seat dzakasimudza vanhu vakawanda panapa. Vakawanda vamwe vanozodai kuti tukawana kudi nhasi vakatanga nehot seat dzepano handika. Saka atirege kuita zvakanaka nekuti tiri kumbotukwa kumwe kana tiri kumbodidi kana tiri kubetreyiwa. No, we move. It's part of the process yekukura tichinda nekudzidzo zvakawanda. So tinodi kuti adya kuti adla aiwa ndisati ndakuenda kunobika. Asida kuenda kunobika. Boy, timbotaura iyi first. Ndoda kuti ndikuzokurumidza kubika chete. Then tozombodi tikapedza kutaura tombogara iko zvino chitomboita 41% battery roti 12 toita second nyaya then ndozobva chinda unobika handika. Saka ngatipinde mu next topic.